Hi guys, hello guys, how are you guys? How are you guys? Hey guys, hello guys, how are you guys? Yeah. Guys, what munoda go? Hi, yeah, yes, can Amanda. Yes, can Ellen, Sylvia, Buya Mulambo, Tete Shamiso, Lillian Rossi, Ru Mazadza, Tatenda Jacobs, Jerita Soko, Sarah Jake, how are you, Sarah? Uri mfana. Patience Precious, JB maybe boys late too. Hands ended bata nguva. In the tinda no fake account uku. No fake account. Florence counts jiri say Precious life with Fadzi. Tamar jiri say Prada. How are you Ruva Muroji? Jiri say migrate Gomo. How are you Rupa Fadzandukwana? Jiri say nokutula simo yofadza. Guys, munorara nguvai. Munenda kubasa ingari unoshanda pa social media. Guys, maita kunyatsondimirira wena kuti ndinyatsozoka kubva kubasa. Right, I Prophet Sean, I see you up there. Ndikukuona pamusoro apo. Prophet Sean, I can see you up there, my brother. I'll call you. Ndichaita zvokukufonerai nokuti hii guwa renyu riri kupisa. Ndikukuonai padenga apo makaita kumirigwa nechaunga cheZimbabwe. Prophet, muri kubika hombe, muri kuzarura huru kuita kufuraya hombe. Muri kuita seiko Prophet? Chichiri kuitika. Right, muri say Bridget, how are you? Romeo Raj, Jiri say Lori, how are you? Hansi Smelly, Hansi nani zvati yesi no tina nyasha. Jiri say Lulu Jalunga, long time. Muri kupi? Right guys. Mascara say guys, mascara say aiwa ndaskera zvangu zvakanaka ndimadai kundimanyisa kakuti vakubasa zvinichabhururuka dzinichawira mumakomba naimi ndichimanyira iyo life yamakamirira ende zvakaoma. Saka guys, pane nyaya iri kuisa masititi atenderera. Thank you for 20 stars. Pane nyaya iri kunetsa masititi yatenderera story katenderera. Pane kusa wisi abvaisa stapati guys. Itai mchita stapati guys kuti ndifambe nenyaya yezvo. Chitai nguva iti wangu stapati zareyo 4 minutes 42 seconds. Thank you for 20 stars Maya. Iti kandai fast guys kuti masters tikurumidze. Itai kandai masters guys tikurumidze kufamba nenyaya yezvo. Kandai masters tifambe nenyaya guys. Iyo zvibuilding akamirira, Prophet vakamirira, imi stapati takamirawo kuti muzadze muachieve stapati. Activate stapati guys. Madiaries andoziva nekeshi kudaro. Thank you my tea. Nekeshi diaries. Pane mbinga kapanapo. Kopano ndo pane mbinga dzose. Thank you Nano. Thank you nema 20 stars. Kuchona here kwa ma 20 mukete mchi wama 5 wire. Wama 1000 wama 5 wire. Ndakubaziva masters ngevela kuona ndisina basa nawo kana ndisingakumbika hana kupema. Ndandisingapembi masters. Ndengoona vanhu vachimboka ndikuti mheno. Ndakazoona kuti ke mutoti line masters vanhu. Kutodlana masters musingandiudziwo. Thank you Suho very masters. Thank you. Kwanzi yes at least bala. Thank you ne 100 stars. Patience Precious. Thank you my sister Lolo Makanika. Thank you ne 50 stars. Pasara 3 minutes guys, 35 seconds. Kandai ozviriwe. Chisapote chigogas chenyu chimoms chenyu. Thank you for 100 stars Precious. Thank you Mashia Brooks. Iye warova mningi wangu uri seiko nai Mashia undibata ozvo WhatsApp undifonere naiwe. Lillian Rose, thank you mfano wangu. Lillian Rose ne 200 stars. Thank you Thelma, thank you 20 stars. Bridget Jakat, ayo my stars guys, 100 stars. Thank you very much. Lolo Matiza icho 20 stars. Thank you guys. Bridget Sekai oyo 100 stars icho. Mamoyo 50 Kelly Kumalo 310 stars guys. Takaenda Isabel Safuri 50 stars. Ndifongogara nchigotsvaga nyaya dzinopisa guys. Muri kuona kuti star riri kudigwa sei guys. Nditogara ndakutsvakai makuhwa guys. Kana guys haiwa kana gwa nditogara ndakaritsvaka guys. Tendai, thank you Tendai guys 50 stars. Thank you Patience Precious zvakare chaira futi icho 100 stars. Haiwa chiri kuita handei guys. 2 minutes to go. 20 stars mai vashanti.
lori kurepu 20 stars icho 50 stars kuda kwashe modeling 20 stars icho takaenda ande guys ande 2 minutes to go Francisca 20 stars unongona kuti vanhu ka kuchona zvavo asi masters vakuda nechido chokupa ngoti pakati pemwedzi mai vashandi 20 stars icho lori chapama 20 stars ande guys 2 minutes to go guys 2 minutes aiwa ngaindire mberi zvestapa tisina ndikwane stapa tere tichizadza izvi 100 stars tolile thank you dimamo 200 stars modeling maposa chapama icho 20 stars chapama hande guys andisarambi jana 1 minute dzidzai 50 stars Mother Johnson 100 stars anditika ande 20 guys ande 20 icho tafi 20 stars thank you guys thank you ande ruhop 20 stars tasarambi jana guys ayo tikuchi achiva chistapa chi ande tasarambi jana kuti achive stapa tobva tapinda panyaya yedu icho Maya Soko 20 stars Wezhira is watching icho Patience 50 stars yes Wezhira ndikukuona Wezhira I'm seeing you Wezhira ma comments umo ndakakuona uri kupisa chisikana kuvana Wezhira vagara vanopisa icho dimamo 100 stars star part achieves thank you very much guys thank you guys thank you very much guys Mr. Johnson thank you 100 stars thank you all the star senders guys thank you bless you Savannah thank you Tolile thank you guys thank you right guys tauya panya inopisa B ndiri kumuona Apostle ndiri kumuona saka paita kuvhuvhudzana kuti chii chiri kuitika zviri kufamba sei what's going on B wakaita mwana ndiwa prophet Shoni guys ndati message yangu mukaiona zvayaita nhasi Maya Soko thank you very much message yangu iri kuita kufuta kuti vhuvhu kwauya nyaya dzakasiyana guys theory dzakasiyana ndachingona hangu njingoseka theory dzakasiyana saka ndichabvunzawo mubvunzo handizivi hangu theory ndedzekunyeverere kana ndedzechokwadi handisi kuziva asi vhiki rino guys aiwa kuri kutapira mastreet nakadhula mastreet guys anyway rigaitimboedza anditika ina handina nyaya ndiri kuziva guys mibvunzo tichabvunza tese antika tichabvunza tese mubvunzo panapa so right now toda kufonera profeti vauye ini ndichandonyatsoziva naB uyu zviri kutondinetsa kuti chii chakaitika nokuti ini ndiri kuziva vanhu ava vachiwirirana zvokuti panese harikaitinzwi ndisangomanye kuda kuspekulata guys rikaiti zviwire from the horse's mouth kuti chii chakaitika chii chakatora nzvimbo joku jangulo doku icho chimunhu changu thank you dog makadiko munhu wamwari aiwa tiri kwezi munhu wamwari makadiko ini timadeka kushupa mastreet umu temperature dzakakwira kuita kurira kudaro kuita kurira mastreet kuita kurira kudai naimi munhu wamwari ndofunga chechi yatozara sande mune makazara zvisingaiti kuchechi mando yakuzibo sande mune muzere sande mune makatozara zvisingaiti because vana kuda kuzoona kuti pastor prophet ava apostle ava ndevapi right apostle tatiti ndakuita reach out kwamuri because ndaona mastreets ari kutemana kuri kubuda nyaya dzakasiyana kune matheory akawanda tikati aiwaka zveguhwa rikuti kwai rotinetsa rikatingobata varidzi venyaya tinzwe unfortunately enough hamuna kuramba mubva mangoti aiwa ndiripo mukada kunisanangura side of the story ndikati aiwa side of the story rikudiwawo zvakare nevana vezimbabwe chiseverai manheru kana taapa live mozopa side of the story chii chiri kuitika apostle nyonganyonga iseri mastreet iyi mimi makamitisa B Wezhira mukaramba B Wezhira muri kusiya mwana muri B wakungombeya kwese makaramba mimba ya B mwana wamakatamboona taikuonai muchibata mwana isu taikuonai handitika saka zviri kufamba sei okay apa should I explain the whole story yes tina kundowapa kutanga kwenyaya watiripo hatina watiri kumanyira tanga izvoimba mudzi wenyaya tiripo because inini makambonditi mazuva emuchato aya makauya mukandini makatopa inini mapikicha nemavidhiyo mukatisimeni mapikicha aya tinokumbira kuti mugozoburitsa mapikicha aya after 3-4 days kana ndisiri kurangarira ndikatokubvunza chii chiri kuitika kwandiri mukati imimi ividhiyo mudata music video handiti so ndika but alright ndikatimbowa imimi ndikozobvunza mubvunzo taurai nyaya yenyu tinzwa. All right. Thank you, sister, for this opportunity. So ini nangu ndanyanya kuira ninyaya kuti number 1 ndimi, then number 2 inyaya gara iri mu street kudara. So
chandingataura ndechekuti handiti pekutanga, the first thing that I did patakaita video redu level to level, right? Are you there? Yes, tiripo takateera tichidayanzonzwa. Yeah, I gave you my pictures and it. I think you are the only person that I gave my pictures a video shoot. Yangare my wedding scenes and everything. Ndikakupai takatotaura ndikati sister. Zvadati tikatine video ratofana kuburitsa within 3 days. Saka imimi mucha poster my pictures aya. Then after 3 days tozoburitsa song. And you remember, right? Yeah. Right. Then takupai my pictures aya. Within 10 minutes anga atisiri pa page penyu anga kuma social media all over kuma different platforms like ana Zim celebs everywhere. They were just everywhere. And the story was like congratulations. Even B never said anything to the public. Ana birambo taura anything. Akango isofuti a picture akabata something like a flower. I think I guess I'm meant to tell something like that, right? But in the streets, 10 minutes was enough. My streets are peace. Congratulations. Zokuti pakatosvika 3 days dzacho ma congratulations acho anga asite anga kwanga kuchikisa manje ku posta video. Takatokudza tikati iko zvino environment yakreatwa yakuchikisa kuti tikaposta a video nevanhu vese vanozikanwa vane mbiri vaita ma congratulations hatitukwe nevanhu irapa. Saka we were scared manje to post the video. Tikabva tati let's just do it maybe around my birthday. So we waited for about 2 months, if not a month. So that's May, June, July. So it was 2 months. Then we went there 2 months. Takamirira ku posta video really. Saka pakazobuda album rangu. That's when we posted the video. Saka taifunga kuti tikaposta video richapa clue and wongoona taitotika kutukwa. In fact pandakarisa online takatotiza nevanaenda kumusha takaenda kumusha nandiri kuzimu. So I went kumusha ndikati apa ndaisa bomba vanhu vachatanga kutituka kuti mimi makadai so. Then ndadzoka kumusha pepe. I was shocked to see even on the video, if you check it on YouTube, vanorongoti makorokoto taona muchato uyo wamaiti Wezhira. Saka manje kuti takambotanga chambotsanangura kutaura kuti video amusikuona here. Tokarana kuti let me leave this thing chakadaro because vanhu havasitombonzwisa. You can't convince my whole streets. Plus manje as vanhu vari mushowbiz, I want to be honest. Kana uri mushowbiz, if things are going positive in any way, sometimes unova tempted kungozvisiya zvichiflowa that direction, you understand? Saka takazvisiya zvichiflowa in that direction. Vanhu vaitoti makorokoto munhu wamwari. So I didn't have anything to answer because ukaansa munhu one, any showbiz here yamakufamba nayo it becomes diluted foot. Then makorokoto aitwa angari emuromo because ndambonzwa vamwe vanhu vaita hanzi takavapa makorokoto, takavapa mari, tikaita macontributions. Those are lies. Hatinabvira tadya mari yemunhu ekuti makorokoto kana kuita kuchechi. Vanhu kuchechi vaiziva zvikuitika kuti this is a video shoot. Remember takaita nevanhu vekuchechi. Munhu anga ari pastor was actually a son to me. Munhu anga ari father vangu inini, anga ari mother vangu is a minister in our church. Vangu ari mudhara wa B, anga ari keyboardist wangu. Saka zvese zvanga zvizvo muchechi, hapana muchechi vanhu vanga vasingazivi. Kutori nemamwe mascenes atakashutira muchechi if you check the video. Saka vanhu vemuchechi vaiziva zvese zviri kuitika, like my branches ese they knew kuti this thing is all about a music video. Then zvakazenge I think I told myself kuzonakirwa nazvo zvanga zvakungoita vanhu because what they wanted is what I began to follow. Because even
pakushandidzana kwedu naB who is a very good person wandoda kutenda akanditira zvinhu zvakawanda like remember she's a brand, she's big, so pakuita kwatakaita taita business handiti, so definitely what I wanted from her she did it perfectly. Aishanda even pakushanda kumavideo kwacho aita zvese zvavanzoona kuti this person anoita zvinhu nemoyo. I really appreciate her for everything that she did. Saka whatever that we wanted to do, the outcome yakauya iri extra, but in a way manje kuti anga kucreate kuti wange isusu tiri in a romantic relationship of which we were not. Tambotrai kumbonesa vanhu saka unaita kuti amusati baize makaposa imi muda kuti nyepera muruitisana makanyarara and so forth. Saka tazopedza tangozisiya. Then vanhu vachinakidzwa nezvozvo we began to flow with the wave. Taflow on a wave manje. Remember, I'm not going to tell you about B. I respect her so much, I respect her privacy. But the reason why I had to say much, it is because of especially her fans. Controller like ndikada kuposta my sisters, ndikaposta anybody, vanotanga kumaataka because vanenge vachiti ndiri murume wani waB, of which in reality I am not. Our relationship mirai ndigadzirise vanhu vari mucomment section. Mapicture ndakapiwa kuti ndiburitse, video ndo yaizobuda after 3 days. Anditi muri kunzwa? Mapicture ndakapiwa kuti ndiburitse, ndikatoburitsa mapicture. Asi video yavakanga vaita ivo takazoionerana pamwe chete imineni. Ichandinoziva kuti vakandipa chiti likisai mapicture. Handi mapanga chaka nokuti ndikona kuti vanhu zhinji mune confusion comment section umu nokuti SIS MELLY ndimi makalikisa makanga manzi musalikise. Mapicture ndakatopiwa kuti ndiburitse. Asi video ndakakupai mapicture for that purpose. Yes, mapicture akatondipa for that purpose ndiburitse, but video yaizofanwa kubuda within 3 days. But vari kutaura kuti ivo before 3 days dzakwana video rairanga ratozobuda. Saka itai meti dzenyu ikoko enderai mberi prophet apostle. Alright, regai nditsanangure pamapictures apo. Imini mapictures ndindakatokupai as showbiz, ndikati ndoda kuti mukaisa mapictures aya nditi vanhu vanoona another impression after 3 days isusu tobva tareleasa video. But it went too far. Zvikapinda manewspaper, zvikapinda everywhere, so zvanga zvakutyisa manje. Like kutukwa nevanhu chinhu makatinyepera yet, you know. Saka kuzozviregerera kwatakaita manje it went like too far. Then now I think ndakurumbidza kupedza. Pakazoitika manje coincidence. On this live I'm not going to talk about kuside kwa B. Ndinenge ndiri ungrateful ndikataura zvakaipa kana kuti ndikaexpose zvinhu zvaanochengetedza iye. I'll be a fool. B munhu ane life iri private kubva kudhara handiti. Saka I don't think kuti ndikazouya ndakuexpose zvimwe zvinhu zvakaita kunge how she lives, her marital status, who she is married to, whatsoever. I think kuti I'm not going to talk about that. But apa ndo panguva yatinofa kutaura manje because everybody ari kutakarorwa nemi. Mwana ari kunzi ndewenyu. Saka imimi to clear yourself, that is the day. Kuti mubva mataura kuti anyway, ina handisini baba wemwana wa B. Handina mboita lula na B. Baba wemwana wa B ndiningi irimo zvichenesa. Do data chero rinasi. Alright. Alright, rega nditaure papa ndogona kutaura inini. In right sister. Mwana wa B muzukuru wangu inini. Yeah, muzukuru wangu inini. And apana cold blood there. Saka vanhu vangonditsamwira, I don't know for what reason, but mwana wa B is actually muzukuru wangu. Meaning say kuti B akamitisiwa na sekuru wenyu na sekuru wenyu ndizvoka. Baba wemwana wa B ndisekuru venyu akarogwa akamitiswa na sekuru venyu. Zvokuti akamitiswa ina nambodaro ini. Aiwa ndikuvunza kuti saka akaroorwa na sekuru venyu kana kuti akaita mwana na sekuru venyu. No, ane muzukuru wangu pakuti taura iprovi noti tichenze zita renyu tiri papa napagadzira image yenyu yatsondogwa
haidi kudai image munhu wamwari zvodai isizvi. Saka taurai nomazvo mugadziri tinoda kugadzira image chekuti protector apa hapana. Handimaona muri kuprotecta chii kana musina kumbo chama hamuna kumbodla kana chinhu. Saka muri kuda kuprotecta chii? What about ndikataura nezvangu ini ndorega kutaura nezvaB? But still pachangosara pari henginga because pane nyaya, pane mudzi wenyaya ndebe kunzi imi ndimi baba vemwana waB. Handisi. Asi makambodanana? But we never had a romantic relationship. I prayed for her and she helped me pazvinhu zvakawanda. She's a very good person. Akandiitira zvinhu zvakawanda zvokuti I'll be ungrateful ndikada kutaura nezvelife yaanochengetedza iye. Kana ane murume wake, kana ane wedding yake akaita, kana ane, it's up to her. That one is protected, but handisi rini munhu iye. I'm not the one. Inini basa rangu ranga riri kuturika ruoko kuti zvinhu zviite. And things went positive. Congratulations to her, and I'm so happy kuti tineka baby Jiam kedu. So there's no cold blood there. Okay, no, I get what you are saying. Makaturika maoko zvenyu kuti chi young Jiam chive ayo mataura zvakanaka. Vakaturika maoko kuti young Jiam chivepo chinzukuru chavo vataura manje zvinonzwika muzukuru wavo. Ndakabata muzukuru wavo. Alright. Amawisisa guys. Vane vakabata muzukuru wavo pakuti vakaturika maoko. Vanita ava vanonamatira zvipo zvevana. Handiti vakaturika maoko saka vakamutarisa muzukuru wavo. But Prophet Apostle pane pataiona magrosari achipostwa achinzi magrosari emaroro. Magrosari anga ari yeye haya Prophet anga abvepi? Akapostwa kupi? Magrosari akapostwa paFacebook. Akana akapostwa kana ari acte the love life yake. It's good food, and I'm not going to talk about that because in this side work and it happened to kuchenura inini, not exposing her in any way. I know that I'm boya chitaura vanhu. Saka andigoni kuya ndichitaura zvakaipa pamusoro pake kana kuti zvakanaka. I think kuti the only thing chandicha taura chinogona chakaipa chandisina choice is the reason why I had to explain that I am not the one. I'll be forced maybe to just get into a little bit of it. But uyu munhu uyu ana chakantadzira andina chandakamutadzira, we good. Saka personal life yake I still respected the way she respected. Zvamanga muchiita skit yenyu zvakanaka and you played along zvakanaka because inini makaninyeperawo chaiko ndimuza ndakagumbuka asi ndagumbuka mona pana nyaya idzi because inini wacho ndakauya kwamuri pandakaona mwana ndikakuti congratulations kwa muchandiudzi kuti makaroora here hanzvadzi yangu mukati sister ndo zvakaitika ndikadita nharo navanhu vachiti kana ndikati mukadzi wavo vakandiudza iri kuti vakatoroora zvamanga mandiudza ndaperegwa munoziva handizivi. Inini makaita mistake. Ndakauya nenyaya yangu kuWhatsApp handiti. Ndikati sister mfana wenyu auya panapa. Nyaya iripo ndeyekuti chibhozi inini I think you are one of those people maindi monitor tikumbenge mazuva aya. So only person that I thought of pandakafunga kumaketa chinhu changu. Saka ndikuziva kuti sister vangu ndakaudza zvese kuti mapictures aya video. Ndobva ndauya pa one live ndichida kunamatira vanhu. Makundibvunza imimi kuti ari sei mukadzi? Ari sei mwana? Imungadi apa nyika yese. Imungadi. Ndikangodairawo kabhozi apa mukacha play along tikatanzwa utaona kakuti pamwe kuda. But movement ukandibvunza pa social media kuti mwana ari sei panguva yacho iyoyo taitongopusha zviripo. Taitongoti kwangotiti ari sei mwana ndaitongodaira kuti because ndikapindura zvisiririzvo. Number one, ndichapinda muinformation yemumwe wangu yandisingade kuti nditaure nezvayo. Kana iye akamira neni kuti inini chine chekuita neprivate life yake is standing on me. I have to make sure kuti ndikabvunzwa nevanhu kuti mwana but prophet munoona pari kunetsa vanhu even pari kunetsa vanhu prophet at some point akona makapfeka dress raB Wezhira ini chai ndakona makapfeka dress raB Wezhira akapfeka bhurugwa renyu trouser renyu rekuchechi chaiko saka muri kunzwa panga pasina a romantic relationship pakupfekedzana dress ne trouser bhurugwa panga pasina bhurugwa rinoenda pamberi apa pasina
aiwa kana ndimiwo munhu wamwari aiwa ngatingove irimo munhu wamwari takazviona tikati hatina kuita problem yangu yedu because takati aiwa murume nemukadzi handiti maona sunu zvikuitika tikatoona muna mai vabii Wezhira muna mai vabii Wezhira muri kuairport kumuti vakuna kugamuchira saka yanga iri skiti yose iya nematravel aita b UK nikikiri Joburg Zimbabwe Joburg yanga ichitove skiti All right, in wife. Number one, maybe I should apologize. Maybe I didn't know that maybe I was overdoing it. And that was pure content creation. I create a content and teach tamba maybe. Because remember, besides having a romantic relationship, we had a relationship. It's so super chill, we ran. We good and we close. Saka zungezwe ku airport I skit. It was live ya iraramwa. Ari kuuya ku anniversary, ari kuuya ku Easter. Na mama ari kuuya ku anniversary. Na mama we have a good relationship na mama. We keep it go. The zone I don't now achitonditi mwanangu. Namatap. We good. So life imwacho I not yes yanga content ndeye ku display as if we are a couple. But zvimwe zvese zvekuna na airport iye achiuya zonditora ku airport. Anditi ndine we is a celebrity. Ndapinda Zimbabwe, she comes to collect me by the airport. I don't see any problem. No, hatina ini anga ndakazongona makapfeka wig redress. Iye akapfeka bhurugwa renyu, saka pa bhurugwa apa. Ha, ndo pakantinza because ndakagona kupfeka bhurugwa rwamtarisi kaini. Ako ndakatomupa ka trouser rekuitisa, ane trouser reufundisa. Aiwa, okay. Kana ipapo pakaitwa wrong, I really apologize. I never hatina kuti pari wrong prophet kuda kutohwisa hedu apostle sezvo muri kuti mamuchicreata content kuda kutohwisa because ndo pakaconvince zvese zvakonvinza vanhu kuti aiwa vanhu ava vari kudanana right. Pane munhu auya akanyora kuwhatsapp kwangu kumessenger kwangu kuti prophet mwana uyu ndewavo asi makaenda kuma-DNA kuonekwa kuti mwana haasi ndo pakatanga friction yese izvi zviri kuitika izvi. So ma speculations unoziva kuti b munhu akazvibata sei zvekuti anganzi magame esaka I think kuti munhu ari kuto louder it's me which I regret and I didn't plan it. Munhu asingaite zvese zvatiri kuita izvo saka zvekuti vanhu vazomufungira nyaya dzakadaro kuti akachiita madini idrama nazvo vamwe vaitanzi mwana wanhingi that girl is well programmed. Ndakamboshanda nevanhu vakarongeka and she is one of the best. Saka ndikanzwa munhu anenge aito the reason why I had to protect her by all means is because kubva day one ndichishanda naye ndakaona zvinhu zvakanaka pamusoro pake. Saka zvekuti anzi akazochita andidi it's a lie. Munhu haadaro haazwe izvozvo. Yeah. Zvino kana thank you Sabina zvino kana asiriwe izvozvo naye prophet saka sei mazosvika pano nhasi B wacho angadei auya nemi kapa muri mose achitaura kuti vedu we took the skit too far is because imi kuzoona moda kubuda muchiclear sta nenyu kudai kurwa kuti chimoko chenyu chakuvava hanji kana kuti kurwa kuti vana nesangano havachazvifariri saka iye manje kana ati ziya ari kukona imi muri panapa arimo mucomment kamudamuona kamucomment section arimo apachahwisisiki nokuti imi muri kutira kuprotecta b panguva inongadi wakamira nababa nokuti the way avari kuprotecta nayo apostle the way avari kukurumbidza nayo chokwadi it's very wrong of you kuti ubvo waenda kumateresi knowing very well kuti kusaidi kwavo kuri kudistroyika zvinhu zvakawanda iwe uchiziva kuti yanga iri skiti yamaita. Okay, the reason why ndakasvika pakutaura ndei anditi are you there sister? Yes, tiripo. So this is the part yandikuda kutadangura kuti iyo ndofunga ndo the only part yandogona kutaura chinhu chinenge chisina kunaka but not in a bad way but to give clarity because vanhu ndaona some other people achiti but prophet kuisa nyaya mugroup mazoisirei mugroup of which kondine vanhu vari mumagroup kainini wanda clarity ndowaudzira saka chaita kuti mise after this long chaita kuti mise voice note mugroup chii after a very long time tokuita skiti yenyu kubva gore rakapera nhasi mazokanda mugroup kune zviri kuitika what's going on? Alright, okay.
So it started around andi munona kunana July uko. So I can say I was going through a lot, like a lot of people that I worked with. Vaka tanga ku ita sevanundi mukira, like ndakaita ma collaborations with my fellow brothers and sisters vegospel. Asikutaura mazita but inyaya inozikanwa. Yekuti haiwa tinoziva inyaya kuti makaita collab na Dorcas Moyo na unozanu uyu Moyo. Andizivi ava vamwe vanoimba. Well, it's fine. Ngatisatore mazita. It's fine. Saka panguva yandaita go through izvozvo, I needed the emotional support, emotional everything and so forth. But around those days, munhu wangu anga aita kunge ari kusarudza kuva life again iri distant from me. Probably everything that was going on in my life zvinenge zvaimupa drama raasina. And isusu vamwe drama takangokura naro munoziva takabva kumvenge. We don't really care about it. But inini iye manje ndofunga akaona kuti maybe life yemufesuwa is full of zvinhu zvinongoitika zviri dramatic. Handizivi kuti Mwari vakazvisika usei ipapo. So she chose to be in a shell, distant from anything that I was doing. Unoona kuti hapana apa mitro wedu wasiyana, there is no longer that thing. Saka zvadaro ini nanamboita problem nezvazvo because munhu ane life yake yandino respect, munhu ane privacy, munhu ane love life yake, maybe anenge akaudzwa kuti zvida zvakuti bhoa. Saka I never had the power rekunyanya kuda kupinda mazviri. I also chose to distance myself as well. So pakudistance apa uyari kuitawo zveupenyu hwake, uyari kuita zveupenyu hwake, everything is slowing down. Problem yakazosara yekuti inini manje pandiri kutrya kuita life yangu zvake iye zviri kunditeera. Like ndikaposta sister vangu vanhu vanopopota, ndikaposta hanzvadzi dzangu vanhu vanopopota. Saka dai vaingopopota chete zvaitorwa mascreenshot zvinzi baba vanohura vanodi officially inana kana record yechihureka kuchechi kwangu kana one, not even a single. But ndaifamba nchinzi ari kuhurira b pakakreatwa mastories. Izvozvo ndakaona kuti no, the best way to do it kungoudza vanhu vacho because mafans ake ndo aiuya kupage kwangu inini achinditondora akaende kunotaura kupage kwake, they come to mine. Saka ndakabva ndapa clarity pekutanga ndikaisa post tikati guys inini anobvira namborora handina mukadzi ndobva ndangogumira ipapo. Saka as if this was enough zvakaramba zvichiteera kutotaura kwandakaita iko kwakaprovoka zvimwe kwakatanga kunzi Windaro akamitisa b ndokubva amsiya. This is a monster, is a very bad guy, ndichingotaurwa zvese. I never had a problem until I saw kuti the narrative iri kutogrowa big. Kunotori nemavidhiyo akaitwa pamusoro pangu zvichinzi ndozvaakaita baba Mwari ave nawo hapindi denga babava, of which handizi baba angu, ndiri munhu waMwari wechidiki ari kuzvikurirawo. Ndakapindana nezvinhu zvandakaitawo sekuprotectawo vanhu vandaishanda nawo, but on the way mukazvitarisisa ndakatosiyiwa muroad ndakabata zvinhu zvevamwe vanhu zvichindiaffecta inini but ndisina anything to do with that. Saka ndakaona kuti munhu wangu kana asarudza kuita life yake zvakewo futi zvinofanira kunge zvisinganditeeri. Ndobva ndangotaurawo chokwadi ndikati iko zvino ndakasacrifice kurasa vanhu vese vandaitungamirira in the name of protecting the brand, protecting the personality, protecting everything, protecting the information. Vanhu vangu vachingofunga kuti ndo zviripo. Saka konawo ndikazochuza kuvaudza vanhu vaive chokwadi nekunditeera vanditeere in light because munhu wacho wandairwira wacho is no longer in my life, not because of my choice. Anenge akachuza kupa a little bit of distance which I respect. I think that's the only thing that I can say. Maybe that's a bad thing, but it is what it is. Zvinopera. Saka ndo reason yandakazoita mumagroup kuti vanhu vangu inini vagorega kuramba vakandibatirira zvinhu zvemunhu asisiri part of what I am doing. Not because takatukana, not because of takaita sei, but she chose to have a life again associated from me, probably because of zvandakamboitwa nehama dzangu dzegospel kundi hatimuzive uyu pastor uyu ari kunyepera vanhu and so forth. So
That's when I decided to ndakatanga ndanyora paFacebook pangu ndokubva ndazoita audio nezuro to give clarity kuti guys handina munhu wandakamitisa, and I will say it again, handina munhu wandakamitisa, handina, kana vanhu vakuda kungondipakira mhosva nkana, it's up to them. Handina, I think B is old enough to be speaking kuti baba vanonyepa vakandidai vakarara nini vakadi. She's old enough, she has a page to speak, but she will never do that because we are not fighting here, but I'm trying to distance myself from things. Je munhu akaita distant yourself from my life. So are you saying if she had Apostle, if she had not distanced herself from you, manga muri kusongora mamchikontinya nedrama neskiti? I wasn't. I was gonna do it in a better way together. Nyaya. But maizozvona muchita sei apa naye prophet? Maizozvona muchita sei? Maizozvita sei? Nemamina yebi wacho. SIS MELLY. Remember inini ndakavhika mablows for her a lot. And it's of things that I can't speak about. Kana takuda kuadresa nyaya iyi, we had the communication taingutaura shamarika panapa takuenda kunotukwa tese iwewe nini pane nyaya dzatoda kugadzirisa because inini I'm about to be married, you have your life and what taitotaura, but fact yekuti ndakasara ndega but nenyaya dzemunhu ini ndikaposta sister ndinotukwa kwete nenyaya dzangu dzemunhu asisiri part of even there to defend me, even there to tell the people kuti munhu amuri kutuka hana mhosva. Anything like that, you understand? But to be honest, I would like to apologize to her, number one, for this whole thing that is happening as Munwe Jojo. Number two, I would like to apologize. Naona vanhu abuse a picture Ramamalaki. I would like to apologize. Number three, I also want to apologize to expose good and a life apart from me. Then number four, I want to apologize to everything that I said which is not right in this. It abodes a certain life from me as a man of God. Sometimes sometimes pakuita maskits kwamaita mama mbokecha mafeelings here Apostle. It's very normal. Muri munhu wenyama, muri munhu wechirume that way, and bimo wechidikiwo, she's good looking. Mama usina kutopinda here kutopinda deep asi kuti mukatizongobatikana kuti zvino zvaakuita distance yourself away from me. Zvema feelings asiro raskit here. Closeness wacho wamakamunawo munopesera madevelopa mafeelings towards one another. Really normal. I don't think I'll answer that one. Oh. Yeah, but she's a very amazing person. I'll call her Timbo Taura. I think with my friends and Agamboita, she's one of those good people that I always admire. And no one very bored. She's good. Vana veZimbabwe anti muri kuzviwa kwanzi B ndira kuona mcomment section B number yangu iripo unogona kungofonawo. I think just because nyaya yacho indonasa kuti kana yanga yava yekuti makukliya na mazita maita skit kuona kwangu B even page kwako wangofa ungoita kana live kako kana ngonyora zvako post ngoti guys it was a skit the whole thing my fans please musabate my feelings because wozorega ava vachitukwa manje vakaposta sisi vavo vobvumburudzwa vakaposta that was not fair vobvumburudzwa iwo knowing very well kuti it was a skit woramba wakanyarara. That is not fair guys. Sara chokwadi tuchara chokwadi pano ndikunyepa here guys. Taita skit tese ndobvumburudziwa iwo chizati skit wonyarara iwo ndoni vanhu vacho vanenge vachindibvumburudza guys hazvizonyatsobuda zvakanaka. I think kuti vaifanwa kuti vangochiudza vanhu kuwirirana makambowirirana naye here B Apostle kuti B time yekuti iko zvino izvi ticharamba chita maskisi hazvichaiti tafanwa kutiudze vanhu chokwadi makamboudzana. I think kuti pakangozongoita moment yekuti unoona kuti an adult anenge asisadi any involvement yekungoona an adult at distance unoona
zvinenge zvabho zvakadaro. Ndomari kundinetsa kuti the way you speak highly of ye and then she decides to wake up akazvidistance ndo pasiri kuti maburu acho asinyatsokuvarika ipapapa hasi kuvarika zvakanaka. You are speaking very highly of ye. Muri kutaura kuti munhu akazvibata munhu akatsika munhu then all of a sudden ungomuka nekurirana kwamaite kwamuchipfekedzana mabhurugwa ungomuka makuseni akangodecida kuti ndakuita distance. Naisisi ndambobvunza ndanzwa nekuti hanzi ndiri kunyeperwa like panoti kunyanya kunyepa ndepapi hai sereni comment section sereni comment section sereni comment section so comment section inotaura zvainoda vakaimba vaya sereni comment section ndo pangondinetsa ipapapa kuti piwo iwewo hapana chaitika unongofamba kuseni uchingodistance munhu wawaita nemaskits just like that nekwamabva kwese. Hanzi muedhei paWhatsApp yenyu nevanhu hanzi edhei on your WhatsApp. Hanzi mafeelings anga apo ndofunga ini yangu nendo zvandikutofungawo zvatagwa nemunhu iyeye kana sister like inini handiiti zvezvo zvema like I work with vasikana vakawanda mukatarisa vanhu vakawanda vandoshanda navo vechikadzi vakawanda zvekuti kana kuri kunzi nyaya dzekukecha mafeelings dendafa nawo handiitiwo izvozvo ndakatodanwa zvanamwari zvebasa iri zvekuti ndingaswere ndichididi I don't think. But vana vesangana vana kumbopopotawo paivaiona madhirama osaiitika vaiziva handiti ndo vandakaita nawo pafirimu racho. ya vanoisangano venyu vanokudai ende vanokutrasai zvokutodaro mufungi vakanyarara zvavo. handina mbiri yechihure kana handina mbiri yemusikanzwa kuchechi kwangu vanhu vekunze uku ndovanda kutraya kundipotraya as that person but handina kana one record handina mwana wesangano wandakabata hapana handina nyaya idzodzo. hapakaipa hameno guys kuti imi muri kuionawo sei nyaya but anyway vauya kuzotaura prophet kuti hanzi inini hangu ndati ndikudzei chokwadi kuti everything was a skit hapana anything chatakaita. Mwana uyu wamuri kuti ndewangu ana B mwana haasi wangu mwana muzukuru wavo in the sense yekuti ava vane chivanopa vanhu chipo chevana that one is not a secret guys, it's not a secret kuti vanonetsikana nembereko vanoendako vachinodzoka vane vana indakazvionera ndakaendako zvangu handimaona. So vari kuti muzukuru wangu kutanga kwesikiti rakatotanga achiya kuzonamatigwa hake achida mwana wake handimaona akazoita mwana wake saka kwavari muzukuru. Zvembereko izvi vakatowanda macelebrities ekuti vazukuru vedu vejiam like even the son mwana waBazuka is our muzukuru wedu annoying mwana waBazuka vakawanda macelebrities saka zvembereko haisisi chekuti tinganzi kuacta mwari vakutoita zvinhu zvakawanda saka zvinongodhipendawo nekuti aiwa ndakaona hangu vanhu vakanga vakabata zvana pandakamboshanyako paya aiwa handiri palive kavanhu vakazviona takazvionera zvana kuzara zvana chechi yose zvitukutuka aiwa takazvionera ini papo saka apa pakuroora apa nhai apostle mama timawanai ndandati mama wanai kuti noti chechi yakudaka kuti pachitamai mufundisi vanenge vachimiramira mberi kuya akasati vane plan but manje plan inogoshekwa sinokuti tatati tichokera nekapano pamadhayaris apa sister tichokera nepane vanhu vanotoziva mwana anonamata zvokutodana mufunge ndikwadzisa ndototenda mwari nenyaya dzabvi dzakatombondibatirawo kusapresa vanhu vanondinetsa. munotonetswa nevakadzi achida kutopinda mumereji imomo kune muedzo kunzoku unonzwa bhata ukazvirega takatika zvinonyatsokutobuda pana tina nadhumebi pano kuna namabhiriji ovoko vanhu vacho vakatowanda vanototoda kutopinda mudzimba kuti vagare pasi vadzikambe ngavave ndivanamatire aiwa muvanamatira imusati mazvinamatira kuti mupinde mupa here tangai mapinda imugeni kuti vamwe votevera
aiwa ini ndiri apostle kaini vanhu vasakanganwe kuti even after all this handizombere kutsvaka maplaidza imboendaiko guys hazvisi zvekuudzwa zvinhu zvokunyepa imboendai handisi kutaura zvinhu zvepasi pemuti ingoindai ini ndangoti ndai munozvionera ini ndakaenda kuna dhumibiye uya imboindai imi chimboindaiwo handi munhu anongoshanya just unobvei kana uri mumujobheki uya kupretoria kuya unongoenda one day chete ungonoona wega ungonoona wega amboona kazi ukunouya uchida amboya timboona hameno motoramba muripo nokuti kune vanhu it seems as if people chaiyo wants to ask questions tibvumire vanhu mazvihwira kagais mazvihwa kuti takanga tichiita skit hapana marriage yanga iripo zvese anga ari maskits saka pakatoipa regai timwe ari kuda kubvunza wacho ndiva edhe mutaure navo vasati vainda havo takuziva chokwadi. Hello my sister. Hello. Simeli murise. Mushe murise. Ndiri bondi comrade. Enda zvoni. Yeah. Ndira kungotaurawo 2 cents dzangu. Ndira kutaura pana apostle kuti apostle chero makaita henyu skit B whatever zvamakaita makabhaisa kwete mbijana ndokunonzi kubhaisa kwamakaita. The way amakaita skit nayo makabhaisa. 2, why musasadi kuti B wacho auye askozvitaurire nyaya dzake panapa imi muri pasaidi iye achitaura isusu tinozvibvuma sei because zvakuita kunge simeli zvawatoita izvike zvapana zvawaita because tichangobva panapa tisina kugutsikana nezviri kuitika. Saka apostle zvamakaita makabhaisa. 2 B uyu ari kutanza adaurarama ningirikini life private life hakusitorina private life dai ida kurarama private life dai pasina kutombobuditswa zvese izvi zvese zvakuitika izvi. Saka hakusisina private life ngaachitongouya ataure nyaya yake tomuchenesa isusu zvese izvi atomadhirama muri kutiitirai ndo zvanchida kutaura. I think hangu the major part yekutaura kwangu wakanzira kuti ngaita manje pauri uri padenga iwe pane mazita pamusoro panhu tisitomboona x pane chix baya ipapo. Okay. Nditaura hangu here? Yes, taurei. Thank you so much nekuti tatine ma-questions anga asingagone kupindurika. Apostle, after whatever you have said, I give you 100% wrong. Semunhu waMwari mune vanhu vamunolidha. Kune vanhu vari kukutendai vachitumira vana vavo kuchechi kwenyu vachifunga kuti vakachengeteka. Imimi moita skit yakadaro. Honestly, that was very wrong. And tikatarisa pane inonzi evil appearance. Maitombokisana kaimimi naB. Chero pamuchato pacho makakisana. Muri kudzidzisa chii vana vesangano? Musationa sevanhu vakakusa. Taurai chokwadi munhu waMwari. Pane mavhidhiyo inini ndakakuteverai kubva muchiri kumudaidza kuchechi kwenyu muchimuti my daughter. And pakatotanga kuita ma-questions ipapo kuti what was so special kuti chechi yese vaise vana venyu, and what was so special kuti daughter wenyu aigara kumberi kuya. Vamwe vese even ma-invited musicians amaidanana kudzinya kudya neumwe uyo andichazuti anonzi anasina mazino vaigara kune povhoku. Iyeye chisha chakakosha chaiita kuti agare ari uko ega. Izvozvo zvega zvine ma-questions plus semunhu waMwari zvimwe zvinhu sirai vemunyika vaite. Honestly mungaita skit yakadaro muri kudzidzise chii vana? Hatisi kutaura zvevanhu vakuru but muchechi menyu mune youth muri kuvadzidzise chii? Iye zvinotarisai zvamuri kuitwa nenyika. That was really wrong. Kana makadanana naB mukamuitisa mwana whatever happened,
kutaura chokwadi, you need to repent pamberi paMwari. And even that skit, you also need to repent. It was wrong for a man of God. Thank you. Thank you, Koda. You next. All right. Mascara says Smelly, Makadi, Sean. Navamwe vari paside pangu apa. Inini ndachikumbira kubvunza Prophet kuti why Prophet vakazonyepa zvakareba kudaro. And to make matters worse, Prophet vakabuda vachitsanangura how manyengero avakaita Wezhira vachiti ndakamuendera kuinbox Really? vachitaura ndakamuendera kuinbox ndikadai vapedza kudaro vaiti kana B akauya kuchechi kwavo vototi mai mufundisi varipo handiti saka mosvika pakunyepera nesangano renyu. Alright, tomboti isusu vanhu vepasocial media maitinyepera. Alright, but what about sangano renyu? Because maitobuda Wezhira akachena chaizvo akapfeka madress marefu anga atochinja kana nemapfekero ari kumberi kwechechi kwenyu kuya muri live muchiti mai mufundisi varipo nhasi handiti murikona, which was not good. Even padress kamataura paipa anonzi Prince Chigwida uya akaimba song yekuti baba ndireverere ndiponeswe. Makamboita futi skiti naye handiti muchiadvertisa album rake muchitorifeya Wezhira as mukadzi wenyu handiti. Chokwadi ndechekuti kana mamu ine relationship yamamu inayo Wezhira ikasafamba zvakanaka munongotaura pane kuti muzonyepera vanhu kuti it was a skit renguva yakareba kudaro. Skit rekunyepa munhu waMwari ndimi munoparidza kuti nhema hadzibvumidzwi, but imimi makatoita nhema dzakakurisa in front of your church, in front of people, the whole world. It is not good. Wezhira chaiye ngadene chiri chokwadi chiri kutaurwa naProphet. Wezhira ngadai ari pana achitaura tichimuquestionawo sezvatiri kungoita Prophet. Tamisira message nanhasi asati adaira message iyoyo. Tamisira message B nchimudedza pana asati adaira arimo mucomment. Ndamuona mucomment section. And haambouye because agara ane comment yaatokomenda kudhara kuti kwazvakataurwa ikoko ndokwazvichaperera ina ndiwikosiyana ineni. That means she's angry handiti, and she knows the truth handiti murikona. Saka okay. It is not good. Prophet kaita taura yenyu apostle kutaura kuti unnecessary for me. But hodai apostle muri munhu wevanhu mutori regulated and control their feelings because vanhu vacho vanhu venyu ivava hanti mauya mukataura tiskit handika vakazviona kuti mukatoona nemuti skit went wrong handiti so you somehow like you played with their feelings. Allow them to vent. Allow them to vent. I think beside round up still she's not understanding it. But kana ari kuda kuvhenta pamwe mwana wesangana renyu muregei adaro imi maipfekedzana nhumbi imi na B and chimwana chiye chakada kutofanana nemi futi tata kwani mwana akafanana nemi asika kwini mii zvakaoma kwani mwana akada kutofanana inodzerazvo hakuna nhodzera dzakadaro. Kutaura chokwadi ndekuti baba kuna vakadla vangamborevi kuti havana kudla bota mwana B vakadla, asi kuti zvakunyadzisa kuti zvichibuda pachena kuti ndakadla bota ndikamitisa mwana relationship ikatadza kufamba zvakanaka because B is a celebrity. Why B achitadza kuuya panapa achizoclarify achizongochemawo sekuchema kwavari kuita Prophet. Tiri kuda proof yekuti it was a skit. Muri kutinyepera, hatichakutrustii. zvakanaka waita hako regatimbodzwa vamwe zvakaoma. Hello Kola inasho Sisi Melly muri sei? Mushe kanjani? Ndira kubvunza Prophet vedava vachipindura. Vadonha mira tinzwe mira tivaone vanga vadonha ndofunga panyaya yemwana papa pasina nyatso kuvabata bata pakuiwa wakafanana nemwana apa tidzose
Hello, mnamara kanzi ndoda kutaura nemi nimwana wenyu wesangano taura navo uya. Inini ndoda kutaura nemi munhu waMwari muchindipindura. Toda kutifambirane muchindipindura. That's a life of a man of God and a life of a socialite and a celebrity. Apostle. Hello. You good? Kubvunzwa kuramba chanduramba vanhu vanenge vachipopota ukabvunza andopindura. Okay. Kuda kupopota. Ini handisikuda kupopota. Apostle munoziva here kuti ndakanga ndiriko kuchechi kwenyu musi wamasimuka mukataura kuti inini ndakaenda kuinbox kwaB tikataurirana tikadanana naB ndikapedzisira ndakuita ma-up and down ndichienda kuZimbabwe kusvikira B azouyawo kuno vanhu vakanditi unomudii socialite kuti aite maimfundisi imi mukati ndiye wandakada. Munozviziva here kuti makasimuka pamberi mukaprovide that speech. Okay, ndipe link racho. Aiwa, ndati inini ndaivemo muchechi zvandiri kutaura myself ndaivemo makaprovide that information in front of everyone vanhu vakafara vanhu vakaombera vanhu vakasekerera makapfeka suti yenyu yakanga iri yeblue muchitaura how you met naB. Right, can I play it for you the uya chamuri kutaura ndinayo panapa. Play tinzwa kana iyo. Okay. Because mukuisa zvinhu nemashoko enyu mukuti ndakaenda kuinbox ndikabva namupfimba all those things are lies. Video racho riripo pasocial media riripo pese. This is the speech. Play a minute. Musati mari player regai futi ndikubvunzei. Nacho chirega vaplay. Regai vaplay yetinzwe. Ndoda kuplaya video racho ramuri kuti ramuri kuisa in a wrong way. Can I play? Yeah. Okay. I thank you so much. Baby, I don't want to forget to greet. Wezhira, mwana wangu akomana wa. Chikosumuka wakuone. Let's clap hands for hey. So, this one is a divine appointed daughter of the apostle. Some time ago, when I was starting ministry, I recall I used to watch some of the videos. I was saying, oh, this girl, she has future. Because you could see that she's managing to give us some laughter without force. So, she's a comedian. Right? She's a comedian. And she's not here to do comedy. Right? Listen, Amos. Right? So when I used to watch their videos, the problem came that instead of me just watching the videos with love, I began to dream. I said, I think I'm getting involved with the things of the world. And instead of dreaming, I think that's a demonic. So I unfriended. I unfollowed the stuff. And I spent about 8 months not even seeing any single post from there. I was okay. When God was showing me in the dream, He had something for her through me, which is one of them is herself being here. So after some time, when God visited me again, the post began to pop out. Then I was like, that girl again. Then God spoke to me
not what you are thinking. Right? So, okay, if you are saying I'm a talk to her, if I talk to her, she replies me like a celebrity, then we are not going to talk. Hapana, chiri kubuda. Hapana hapo Hapana, chiri necessary kumbomuda video kana chiri iyoyo kuenda hapana dzangoti naikoko munhu clear from the waMwari. word mwana wangu hameno nderiko here hadisiriyo here. I'm not sure is that video. Okay, fine. Iyo yadarika. Ko pavakaenda kwazvimba vakasvikomisa B pachita chevanhu vachita vanhu maifundisi vainyepera chete vanhu. Kupi futi? Amuna here chechi amakaenda mupasta imimi mukasvika mukati ama ndichange ndiri kuchechi makatanga kuintroduce ndichange ndiri kuchechi namaimufundisi muchireva B. No. All these things vanhu vari kungoisa zvinhu neway yavanoda. Even imimi muri kuti maamuriko kuchechi pazvaitaurwa zvimaamuriko but makutaura neway yamunoda. So it's not really like pane anything pakamboitwa zuva even kuchechi kwacho hakuna kubvira kwamboitwa zuva rakanzi ava ndo maimufundisi. Ask vanhu vese vaiteerera zvinhu chaizvo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Those are lies. Nakutaura vanhu kuti ndichange ndiri kuchechi namaimufundisi. Amuna here muchireva B akatosvika kuchechi. Izvi handichazvizigone wangu. I've played the video that you said ndakati zvakati ndikatoti vamwe vanhu vachazvitora zvisiri izvo ndaitozviziva kuti kune iye B zvake chaasiri kuda kungoti B munhu asingade zvekutaura asi munhu wemadhirama. But B atori bita dai anga asiri bita angadai anyora kuwo kwake kuti nyaya yakaitika please aive maskiti. Akatombonyora akati ndinenge ndichatofonera mai vacho ndikavaudza kuti makazvara tsotsi nhaimi. Nyaya dzisadzamboitika vanhu vakasara nemakweseni make akawanda. Vanhu vakataura comment section musati mambobudikira kudai so zvamaita izvi. Akatombonyora akati unenge uchafonera mai vacho ukataura kuti naimi zvamunenge makazvara tsotsi. Vanhu vakatangira panyaya dzese idzodzo kunana last week kumukadzokera kwese kunana Pamela Chamiro dzaipostwa nyaya dzenyu idzodzidzi. Imimi kuzobudikira kudai inyaya yekuti nyaya dzanga dzichitaurika mumastreet according nemapost akanga achipostwa naB. Alright, vanzvazi ndachikumbira kubvunza. Saka imi muri kuti chii? Muri kuti takarorana tikazorambana. What are you saying? Inini ndiri kuti makachita mwana. Ndozvandiri kutaura kuti makachita mwana mukamudhamba. Amuite maskiti muchechi mimi. Amuite maskiti muchechi muchinyepera sangano zvinhu zvakadaro. Inbox yedu taidzinzwa nyaya dzekunhingiriki dzekuchechi kwenyu. Zvichinzi hapana havana kuroorana vanhu vai asi pane zvakangoitika. Ndakatoiposta nyaya yacho mukaenda kuwo kwangu SIS MELLY ndakaiposta last week nyaya yaB. Ndakaiudzwa information yacho yese nevanhu vekuchechi. Zvakanzi kudibva wangotsanangura zvese. Zvakatotaurwa ndakatoinyora munhu akatiuya kwandiri akati unoziva here kuti pastor vedu vekujiam havana kuroora B zviri pachena zvinhu zvavo zvinenge zvakangoita zvechiwande asi pane nyaya dziripo. Ndikatoita vanhu varipo chamuedha kana vanhu vadona. Endera mberi. Saka ivo apostle kuzoda kuzozviclear nhasi inyaya yekuti vaona kuti vanhu nyaya idzi dzaakutenderera vanhu vekuchechi kwavo vari kuburitsa ndo vari kuburitsa nyaya kwete kuti social media. Vanhu vekuchechi kwaapostle ndo vari kuburitsa nyaya vachienda mainbox emasocialite vachitaura zvinhu zvakakomba ikoko. Saka zvekuti naB rakanga riri skiti ivo ndo vatove nedhirama. Nyaya yava hainayo kuchena zvayo kana tichida kutaura chokwadi haina kunyatsoti twasi. Vari kuramba video iyoyi mangwana ndichaitsvaga video yavakataura ivo apostle. Video yavari kutaura inini handisi mwana mudiki anditete masiziva. Vakatoti handimona kona abva atataura akati vakataura kuti how he made fonerai Shoni. Ini ndoda kutaura naShoni. Mufonerei. Kune info. Ndisati ndatova Fonerai Shoni zvekuti apostle izvi aisati zvizive isu. Ini ndisati ndatobvunzawo mubvunzo ndandisingade kukanganisa nyaya yava haina kuti twazi. Vakapaka
inini nemi tichadzima panapa tete. Uyu musikana ari kutaura chokwadi wani. Isusu tida kutaura paina shoni ndowatiri kuda panapa. Nhai. Wezhira sei? Waswera say the gods must be crazy. Wezhira ini nditori 11. Ray Hood. First day rakadya bota nina rakamatakendu. Tiri kuita zvemafanisi here pano Nhayasikana. Tiri serious isa, hatisi kuita zvemagosta anouya achida kudaro zoinda. Nai. Pano pane vanhu 6.9 kudai pane chiremerera kudai ndo pangasotambirwa pada. Anyway, hachapati phone but ndodo chandinoziva ari mumucomment section. Go ahead. Tichimbotaurai pane redhi iri panapa itange yapedza taura here. Taura zvako. Ini ndiri kuti inini nyaya yavaina kuti tswatswatsu pane mibvunzo yabvunzwe naSIS MELLY yakati plus papasiri kujeka ndepekuti musikana uyu haana kukwanisa kusvouya. Zvechokwadi dai zvazviri zvinhu zvingori straight zvisina kuti hanzi zvine zvimwe zvinhu mukati riskiti riri straight. Musikana ingadai asvikangotaura tu mashoko otobva kana kungopindura kana kuWhatsApp kwaangatumirwa message uko. No, parikundinetsa inini truly speaking guys, B owes no one any explanation. Ndochokwadi. But matauro avaita ava pakuwirirana kwavo kwavaiita handiti kuzosvika ava vati ndoda kuenda palive handika ndinozvichenura handi muri kuona ipapo kuda kuti semafriends handika vanga vakatodzana kusena kuti shamwari maybe ndakuda kuroora kana kuti kuri kunetsa musikana wangu kana kuti kuchechi kukunetsa kana kuti nyaya yako yakuenda akusiriko handitika skit tataita riya chingonyora kana post page kwako kungotaura kuti wangu taita skit guys musaenda kunotuka apostle avo page kwavo because kuchema kwavo ndekuti vari kubva mafans ab anoenda kunovatuka vakaposta kana sister yavo handimaona kunzi uri kuchita uri kudi ivo vachiziva kuti iskit muri kuona saka ini ndopandangoratsa kuita problem kuti ko iye sei asingaganana kuti anyore kupage kuti guys siyai munhu asununguke it was a skit rataiita she doesn't necessarily have to come and explain kana kunoku kana kuvanhu but just to do the right thing semunhu waishanda naye vaita maskit vaita fall out handi kuti mwaita move on unongotsigira uri kuti guys iskit rataiita rariya siyai munhu aindorembebela yake simple. Inini SIS MELLY ndanichida kubvunza shoni pane audio yake yambopleyiwa masikati achiti patakatanga zvinhu zvindaisaziva kuti ndokwazvichasvika then ndanda kutya vanhu vekuchechi because vanofarira nyaya stereki kereke yangu ndeyeguhwa soko loko chairo zvataurika izvozvo. Number 2 semunhu waMwari chaiche munhu anoremekedzwa munhu anoziva kuti ane chaunga ungaite maskiti here kutamba kutamba naMwari foni yako haipindi inonetsa foni yako kutabhirira foni yake inonetsa kuti munhu waMwari ini ndatoneka doubt kake kuti pamwe muswe wegora kana kuti hatichadedu kuita going to deep but I think ngatingochinje chechi ite shabhini titongoziva kuti ichechi yemaskiti because even vanhu vacho vese vemuchechi machoka Sunday kunenge kusina munhu ndikukudzai kudai vanhu vese vari kungodisappointika tataura nevanhu ndokunzwa aiwa keiko kwamoyo let's be fair nina wangu anditi be hadi drama anditi ndizvo but right now kana ari munhu ari fair handika she doesn't necessarily need to do drama handiti vaita fall out muri mafriends vaita fall out ndoenda nezvinhu zvako woenda nezvinhu zvangu but pane shamwari yaitora bullet for me handiti zvinhu zvangu patiri kuparadzana apa zviri kumuteverera. I'll just put a post page wangu kuti guys stop going and muchinotukana naapostle shoni handika zvataita zvese was a skit ndobva ndatonyarara whether vanhu vachaiti kudii kana kudini because as it is right now kuramba cho kwakanyarara kwachonaka anomaona akanyararaka hazvipere kubhasha ava baba vanga vachimuprotecta shamwari yake yaimuprotecta kubva kare handiona yamuprotecta even pano right now vakutsvaka kuti vazvichenure ivo vachiudza vanhu kuti yanga ine skiti vari ivo kunyarara kwaB tinenge chingoti hakuna skiti kunyepa plazi kuti kada kudzisunganidza apa pavazotaura kuti akazozvidistenza chichanga chaitika kuti munhu anongoerekana angozvidistenza kudaro pane nyaya.
inini sekuona kwangu inyaya haisi nyaya yekuti bhururu aenda kuuk achisiwa mumwere pa because why zvazongobuda munhu akuuk inogwadzawo kai zviri pachena kakuti pamwe zvinogona kunge zvanzi pauchasumuka uchienda ndobva ndichabva ndadai kuitira kugadzirawo upenyu hweuyu ava vachigadzirisa muchechi nekagodo chaiko chaiko kekuti uk inogwadza moleti kuti kuramba vakanyarira kwabhinya yacho haiperi because vanhu vanenge kuti hatiskiti kana nesu takutoti hatiskiti handiona skit or not because uri kuona vataura pano kuti ndinovingwa ndichitukwa nemafadzi abhi handichakwanisi kuposta kana mwana wesangano kana picha yasisi vangu kana anyone chinde ndichitukwa handiona zvaita kuti ndive ndichive ndirege handina kuroora ini handiri kuona question is sisimeli kuti kuni bhi ndinomuda ndinomufarira munini wangu Wezhira chaiye but apa pa she's wrong ndakuisana mafadzi ake kuti musatuke apostle Tony sisimeli. My question is why apostle vakubuda nhasi vakatanga kutukwa 2 years back why vakubuda nhasi because B abuda ari pa Heathrow here tofunga kuti pamwe iri kunzi yakatanga wani last week aiwa apostle ndo vakatanga kungodhomoka taswera masera sei taswera ndonzi handisali ndoda kungopawo pfungwa dzangu apostle kuuya kwavaita uku kuda kuzvichenesa B kuramba akanyarara atori bhita vanogona vo kunge vasina kuroorana asi mukada kunyatsokuona sesu vanhu vakuru chaizvo mukada kunyatsokuona apostori vakararana B nekuti ukada kunyatsokuteera nyaya iyi kubva kudhara vanhu havakadanana munhu wamwari munhu wamwari inyama munhu wenyama asi mabatiro avaita nekumukisa vakamukisa pavhidhiyo rimwe so pamuchato handichaziva vakamukisa yes vakamukisa kisi chaiyo saka munhu wamwari tikutaura kana yanga isiri skiti at least andika anongonyora even post kuseri kuti inini kwandiri it was not a skit yanga isiri skit sisimeli decide that unorinzwe piwe tipe give us the side kana una give us the side because tikuti B ngasaida platform ka anyone ngangonyora kuti anyway it's not a skit handizvizivi zvokutaurwa izvi he's lying handiona kana kuti guys it was a skit musatuke munhu it's either anonyora zvinhu tu handika anonyora zvinhu tu guys ini zviri kutaurwa kwandizvizivi zvokuti skit atove drama atopedza then people will read between the lines kuti zvatotaura kuti zvamuri kuzviri kunzi skit it was a lie kakutoziva kuti kunyemba apostle avari kutonyemba handiona akanyarika futi guys hazvichahwisisiki sisimeli pamabvunza imimi kuti hamuna kudhivhelopa mafeelings here ingavatsenga wani mozoda kuti vapinde vatsenga yes mabvunza ende pamusoro pazvo sisimeli apostle munhu wesangano kana B akabuda achiti ndakanzwai vanhu tinojaja zvekuti vanhu vekumusha kwedu tinojaja zvisingaite anogona kujaja kunzi ari kunyepera apostle havangadai ani munoona vanhu vakangonzwa kuti mana papa vanhu vanosarudza kutoratanzikwa imwe dachi B adai zviri confidential here munhu achauya palife what is confidential now when the prophet the apostle vacho vari involved vauya palife chamuri kuti confidential chii because he already came here and told us zvavari kutaura kuti ndo zvakaitika saka what is confidential anymore chiri confidential apa ndechipi because we are not saying kuti vataurire vanhu history yelife yake kuti zvakadai handika tiri kuti kungokwacha kuti zvinhu zvingopera nti anokutora tivedweka inini mbondisiyai zviri kutaurwa konditoriwo nepersonal dzangu zviri kutaurwa ina handizvizivi people will read between the lines kana kungoti veduwe it's either pane zvinhu tu chete zvamao whatever ungotaura pazvinhu tu ivedweka angari skit kana kuti no guys zvokunzi skit yatove drama atopedza
ndakutodziva kuti ndikudziskiti nhema ranga siri skiti sisimeli natete masivana pane pasi kunonyatsondijekesera inini panzi hanzi B Wezhira nguva yangu yandanga ndichida sapoti yake akabva aenda kure neni hanzi because ndine madhirama ranga riri nguva yakaoma ipi yacho yekuita mafeaturing nemamwe magospel artist here kana kuti ipi yacho ndakapandukirwa nevamwe vangu ndakamukirwa nevamwe vangu kumukirwa nevamwe pamwe ndidzonzi nyaya idzodzidzi yes tida kuziva kuti what was going on ndosandati vafonere futi sesimeli because havangauye kapa live vachitiita zvidzoi iwe shoni daira fonisha even mwari vakatotsamwa havasi kutombofara nemaskita wakaita ende pamusoro pazvo sisimeli kandofuka kuchechi apindira papi kuti kudii hatina kuzviona isu kuchechi kuri kupisa meli chiundosungana kuti vari kudanana naye ari kutovapa puresha ndo zvamuunza palive kuda kuye kutozofara mudzi wenyaya ndiye auya pano handiti musatoso kuti aenda kunopinda mukati memeri jao tikanojambira mukati merelationship yavo handiti shoni ndiye atouya kwatiri kuda kuti auya kune chinoda kuchinza zita rangu saka auya pano its not like mabona tonakumaka vanhu so we are content yes because anogama zita rake panapa we stand for justice guys we stand for justice pano atouya kuzovhara mahwani atouya kuzochenesa zita rake vakashikawadha b kana vakawadha b handika tinongofamba nenyaya yekukawadha b why would you do that as a man of god why coming here and say kuti ndida kuzviclear vachiziva kuti iwe ndovakawadha b why coming here inini handione sekunge b akakawadha shoni vanhu havakanga vani mubhizinesi ibhizinesi rakaita went wrong oro mafeelings akazokecha leta hapana kuti b akakawadha mumwe ndozvandiri kutaura ndikutaura ndodo kuti now whatever it was a business went wrong kana kuti chii handitika but vakuda havana kucommunicate here kuseri before vasati vaya palive kuti shamwari inini ndakuda kuita kufoni wakazvistenza nelife yako saka iwaciclear my name havana here kucommunicate ini ndiri kufungira zvinhu tiri kuti either nyaya yekuhidhro yarwadza aposto oro nyaya yemasters akapiwa nigirikini anonzani B Wezhira yarwadza aposto because awangangobudeka kungobuda kungotanga kudhomoka just like that there is something going on behind aposto ngavauye vataure chokwadi otherwise aposto chechi iyo tiri kuita skata nemafundisi vacho vese tichiposta vanhu vacho tichiti budai kuchechi ikoko saka hatichazivi vamwe kuti b apindura vamwe vakati b aposta munhu wake kutiktok handiti muri kuona saka manje kana muchiti aposta munhu wekutiktok vamwe muti apindura saka chitiudzai which is which hakuna munhu wekutiktok vokliwa here kana topisa aposto vese ngavapiswe pane nyaya navo havasi vekuregedza kuti vasazopamidza futi plus ngavai vakliye nyaya yavo yebvengopera nhasi ndati tikangoona anybody anenge ari kuchechi kwavo tipei mapicture evanhu vanenge vari kuchechi ikoko tichivaposta tichivavharura hakuna munhu anoenda kuchechi iyoyo because takutoshaya kuti kwai waposta torai imwe foni handina foni muri iyoyo handina imwe foni dimitarisai kana mune dzimwe foni kuti kwai kuti kwai apindura izvozvo kuda kwapindurwa minduro munhu achikumbira chiti ndikuda mari yeoffering ndikuda mari yechegumi ndikuda kutravhela kuenda kuzimbabwe kunoona mwana mai vake ana mwana kutaura varamba kuti vaipiwa mari vaipiwa wani mari hamuna kupiwa magifts maapostol imi sisimeli pane musi watakazunzwa homwe nashoni uyu achiti dada kunoona mwana kuzimbabwe uko takaita kuzunzwa homwe mukapema timasenda mamuripo kuchitaidzidzai ati kudii hanzi kudii kwezisingoripakumira machokwadi we are just fair munigeria watora uko ipicture remunigeria vanhu 3 handikwanisi kuedha kwai kudii guys statement saka ndodo tarisa kakupeja una imwe foni here utarise musaite wari nemunhu aisa kutiktok ngaaise pano papeji pake papeji vachinyepa tarisa papeji pake hold on
imi takaita 2 hours tichipemha mari yendege kuti aende kunoona mwana uko otudza kuti hazi mwana vachipema asi vakuramba kuti handina mbobvira ndambodya kana shereni. mirai tationa haudye mari yemapenzi sha hanzi kuneta neku haana chaaposta uyu musanyeberwe imi uyu akatopfeka trauzi rake rinenge rine magiabox mukati uyu vanhu vazviwanepi ani munoona saka gaidi zvinhu zvacho muri kuti aposta vanonga mutaindi edi buda udzoke nono buda udzoke haana kana chinhu sisimela akatopfeka trauzi rake repahidhro rinenge rine magiabox nemascrewdriver mukati haana zvakaoma nono buda udzoke tione ini ndikuhwa kuhwadziwa because hatingambotambwe iyoyo munhu aipemha 2 hours chidze bvisai offering bvisai mari yekuti tiende kunoakana vakapemha vatizei don't work like that asi ndikunda tabuda adzoke tauraiva ketina gogogoi yevo my doms. Inini maonero angu chikara ndauyawo kuti ndizodururawo muduriro wamunomboita uya durura mamoyo muri justice ibvai mangoti gamu sarovembwa makaviga mpini ndo kuro iri pano jaji because apostle munhu wenyama asi apa pane kaunhema karipa inini hangu chekutanga ndoda kungoti masters enda makaita inyu makanyima Wezhira masters nekuti bika ari fake. You know what, she should respect her followers. Alright, in comment yauya ukaona wobvunza ticha wechishona munguva yeshona zvausina kuhwisisa muleseni rescience unenge wakutobhaiza. Hatingaite science nguva yeshona vanangu. Sorry zvenyu kana mune zvamunoda kuhwisisa zvakangonaka zvakangonaka kubvunza ikoko kwazvataugwa mopindugwa mopedzerana mozvisiyako kana mauya pano toita zvepano. Thank you. Hapana chambotaura apa arongoti handidi kubvunzwa chete. I don't want to explain anything. I don't want to be asked to be anything. She does not want to get involved chete. Hapana chataura taura pagaidzi musada kuti kwanza apindura kuti kudii ari kukunyararidzai kuti musandibvunze. Handi zvafanira kuti weunudza kuti kwai zvakati simeni ndoti ndanoteerera ikoko kana wazvowa usiye ikoko kugara waita hashaka kuziva nyaya dzako dzamakaita dzemereji. Haasi kuda kuve involved panyaya yaapostle ava chete. He cannot write a statement like this. This is a different drama vanga vachimita. She cannot write a statement like this just like that. Kana ndimiwo something is not adding up. Ini ndikutoona kunga biu yakadya mari yaapostle yese yeoffering nechegumi. I doubt. Apana kuna kuve pane something chakaitika kusuru chatisiri kuziva. Nacho anyway. Kana inini ndikauya panapa nemukomana wangu kana nemunhu wandauya naye pano pamberi pemafollowers angu anosvika 200,000 ndoti ndiye murume wangu uyu ndichiita skiti ndogoita nhumbu togodii. She owe explanation to her fans and to us. Kana asikadi sisimeli chimirai ndidone mukwidze uyu wekuchechi kwacho uyu upi ada kukwira uyu ndiani pane munhu atindiri wekuchechi kwacho hatisi kuda magosta anozotiitira ungauya uyu please utoda kuti iwe mutaure nyaya itihwisise. Ari kupi munhu wacho. Okay. Mamona akanzi asiatu. But haana green button manje anonzi asiatu. Buda udzoke asiatu hauna green button. Hauna green button. Buda pa Facebook wozotsvaga zita. Buda gotsoka utsvaga kuti sisimeli gotsoka upinda. Hapana. Ayo sisimeli. Bika kana achinyarara kunyarara kudai it is rude. Ngauye zvamamuchitaura kuti at least akataura kuti it was a skit. But to be honest, for the apostle, for munhu anoita zvechechika, unoita skiti to an extent yekuti unomira pamberi pevanhu
kuparidzira uchiti maimupfunzisi vari pano, it means he is not a real apostle. Haasi apostle wechokwadi, because kana uri apostle wechokwadi uchimira kuvanhu uchiparidzira vana ketina kusiyai kutuka vamwe, siyai kuita fake life, siyai kuita maskit. The skit ravo rakatora too long to be a skit, which means pakazoita mafeelings, because kusatotaura something dai pasina any connection yakazoitika bhi aigona kunyora kuti guys it was a skit ndaibatsira kuboosta kuti kuchechi kwaapostol kuende vanhu, but the fact yekuti and asi kugosa kukwira dei anga akwira uyu hanzi ndisisi vashoni ngauye tinzwewo pamwe kuda tinganzwa rimwe side because she should be involved guys. Hapana time tingati hanzi guys kamunozati chika imimi timuka musazodaro so isu kufanaka tiri fair guys. Tinomirira girl child neboy child zvese hanimaona, tinomirira boy child negirl child zvese. Iri game rekuti tichingoti nokuti mukadzi ngativire neakadzi chitsikirira umwe vanhu harisi fair guys. Ngatipfeke yase zvairi handika achizoti ranga riskiti ava kuchinura baba, kana ranga riskiti ngaavachinure vasatukwe nemafenzi ake nemafanzi ake, ngaasatukwa nemafanzi acho because tichatumira huni dzanaiwa. aiwa indakatombomirira kuti imi mupedze ndotanga kupeta matumakamira chiyama ndombi iwe shoni uchataurisa because ichazobhondora okay apostle vakunyeka indakangomirira kuti mamoyo tete vakuru vapedze ndopeta. Nekuti economic has to be to have feelings tichiti congratulations beautiful baby apostle na b muchipfekedzana mabhurugwa indopfeka bhurugwa remurume wasisime nekupemherwa mari vachipemherwa vaitodhumana zvinhu, asi kuti zvazee zvaakuitika vanenge vanga vari muopen relationship pana akuda kuroora kana kuroorwa tinga vachisunungurana kazvingopera nai kwati vanonongorambana here zvekuti b anotanza handikwanisi kuuya kuzoexplain hazviiti tichaita keti aiwa inzwa ava timu rekuzimbabwe rinozvita kunge maselebhu handiti havauyi kumalive emasocial like that's okay ngatiisa poti page kwake vanhu vasinotuka baba unenge usati wapetwa. muri kuona chiri kuregererwa kuyapa, vasinotuka baba ava chete muri kuona chiri kuregererwa kuya here sisimeni ndezvo zvamuri kubva kutaura zvetimu rekuzimbabwe rinozvita maselebhishi kuti handingamboenda palive ipapa pandiri kuchanzwa pandiri kunzwa ndosaka kurafura kana kuitwa saka munhu vanoda kurongedzwa kumasocialite vavareveri aiwa isu ndisu macelebrity vaya manhingiri mafrizit macelebrity ndisu maoriginal tiri kuda chokwadi kuvanhu. Keti, are you with tata or are you just doing content? Matipa hati apostle vari kuchechi yavo yaizviziva hati ndiva kutaura kuti muchechi mangu vana vangu vaichidziva muchechi inge vapruvha nevidhiyo yavaintrodusa b Wezhira wani for now ndiri kusaidi kwaapostle nyangwe neiko zvinoti ndiri kusaidi kwaapostle zvaiko zvinoapostle chandavadire manje ndechekuti vauya kuzozamawo kutsanangura even ndonaona kuti vakadyawo zvavo baked beans but ndiri kusaidi kwaapostle b Wezhira haawi dei angouye panapo kuti aiwa guys taura chokwadi raive skiti but takazotya kana aramba rongedzai munhu mazuva ano ndiri kumira neboy child b Wezhira ndokubvarura kusvika ataura kuti what happened ngaarongedzwe nonochimbotaurawo SIS MELLY ndoona unga vanhu vaidanana but mujolo unenge wakaenda kuwest mujolo went wrong because zvaitika mukatarisa mavhidhiyo pane vhidhiyo rapostwa nadunhu izvozvi zvinotoratidza kuti panga nekathat connection kachemistry kakaripo because b atoratidza kuti shes bitter mukatarisa comment yanyora haasi toda kutombanyora kuti kudiko ngauye pano kana achida iyo yandapinda iyo verenga iyi aratidza kuti shes bitter and apostle kuside kwavo I think he is heartbroken because pane zvavataura kuti b akangozviisa kure nini ipapo dasara kuti nequestion mark ndosaka ndabvunzavo kuti ambozvidhistensa nemadefendera just like that pasina chaitika ndabvunzawo because hapasi kwinyewo hapana kujeka yawe nemaburiburi apostle ambomenshona kuti mama web ndotaura nawo nezuro ndaitotaura nawo
nhambu yavavo. Aiyo, apedza pamusina bhatanzi. kuona ndepekuti Wezhira akaitawo zemo rembwa pawawa rekuti vakanga vatanga iri skiti ndimakete akazoita nazvezemo Wani dzanyadzi ndibva azoramba manje vakazotanga kudhumana ndopavakapesana. naivo apostoro vacho havasiwo mutsvene asi apostoro ndavadira kuti vauya pajekerere vane zvivindi asi apostoro vacho navo vanga vari defensive Vaona kuti zvanetsa ka. plus Vangaona kuti zvanetsa. chandaona ini chanetsa panyaya iyi ndechekuti apostoro vaane girlfriend but mangwana ndiri kuuya ndichibvunyungura zvangu ya Rongedza ndokachokuda pane chapusha kuti vachida kubudisa kubuda mazviri pane zvaakuitika. Zviripo. Chokwadi, I think apostle vapogadzirisa kusaidi kwavo. hanzi pia achauya give time yekuita sei papa zvinhu zvakamira zvakadai izvo. aiwa vanhu veapostoro come to mama Munoziva kuti shi guys nditorangadzwa nakola uyu. Pane musi wakatombouya pana paposto apa. Ndikati ini pari kundinetsa ini. Vakauya pano guys ndatozvifungudza nakola nyora muWhatsApp uyu. Ndikati vana pano chitimisa mwana wokumushokuti zvakanaka. Mugare zvakanaka na B. Vakaita play along. Vakati chokwadi. Sekaranga ndiri skit. Tikatovarayira pano isi madhairi kisi asismeli inini munhu aungambokisiro uyo ndikasiya zvichienda zvakadaro kisi yakapuwa B Wezhira naapostoro vachero ndiri ini ndaitozobata mubhurugu kana ndini ndokotopusiswa vanhu vese 6.9 kuma7,000 nezvakadaro kana ndime ukuitwa vana vacheche vakomana kunzi kisi B Wezhira ndakaitinambira mulambo ndakatoipina yorapa kuitwa vana vacheche kudaro so kuitwa madzubhurandi musadaro imi munhu chazvakanakira kuchiita madzubhurandika weekend nhasitingadi kugara zviya Thursday mafishalaize iyo content weekend yose saka zvonakidza kuti hazvinakidze ifaneka imi ndima akatosenzeswa kunyanya ndima akasenzeswa takukudzai kuti girlfriend yaapostoro ndiani baba wemwana ndiani hatita anazvo hamuna here kubvunza vabvunzwa pano kunzi baba wemwana ndiani yes taura kokoni ini toda kutaura nyaya yekuti now never stand by that shone guys nyaya yekuti titi boy child onaika be is silent munhu kana akanyarara kazhinji kacho zvinoreva zvakawanda nguva zhinji munhu anotowawata ane a lot to cover up panyaya dzake iye zvinezvi varume vari kuneka zvekuti mukati umu mwanasikana anoroorwa so innocently nemunhu handiti wopinda umwe anogona akanodiscover zvikukutu mumba muyamwe ndobva angodecide hake and let me just keep quiet to protect myself and it doesn't mean she's not hurting anogona asati daira but achirwadziwa mukati handiti zvadaro we can't force her to say anything munhu uyu otouya kuzovhara nyaya dzake the fact kuti ari kugona kutaura but ozotaura kuti she's a sweet girl munhu ari why should you let her go why should you leave friendship yemunhu ari uchingoenda mamakateerera here live mamakateerera here vachiti hanzi there's something to hide panyababa inini akunachero B akaramba akanyarara for 100 years I'll always support her hake zvekutaura but ivo vanotoziva pane varume so manipulating vanogara ndakatomubvara akanyarara the moment akataura vanhu vanogona kataurwa kwanza hai ndakatoona zvangu kuti baba vanga vari gay tinoti kudi baba nangosiya mwana munhu akanorora kuzivisa right kana wanga usina kuteerera ndavabvunza mubvunzo wekuti handitika why mazodecide kuya kuzotaura panapa nhasi handiti vakati inyaya yekuti izvo inini ndaikabvudzana paubhururu handiti but zvakunditevera ini umwe wangu distanced herself then ndabva ndavabvunza kana vakadzokorudza life ndikati imi musati tamapenzi B hangomuki makuseni achizvidistansa pasina chakaitika what happened hanimaona vakataura kuti pane nyaya yealbum
yakaitika handika vakati musataura mazita ine ndataura zita 1 vakati musataura mazita handi vakati ndakaona mumwe wangu akuenda kusaidi revanhu ivavo vakanga vakutora zvakawanda mumusic mavangaita music video then pana kuti amire neni she just decided kuenda kune saidi revanhu ivavo handiona ndikatovhunza pana kuti is that all zvikanzi ndo zvega zvitoripo asi ngaauye adini ataure kana ndichinyepa handiri kuona so vataura kuti akazvidistensa papi handi so right now yakuti pamwe avo vanga vari gay kana kuti it's no mere speculation handi ndosaka tati isusu kunyarara kwake could mean 2 things handika could mean kuti ichokwadi chikutaurwa kana kuti handisi kuda zvokupindira madhirama but isati kuti auye kuzozvitsanangura pano kola uri kunzwisisa kana tanga tiri mafriends kola handika taitorana bullet zvokudaro zvavanga vachitaura panapa paita era yekuti takuparadzana kola handi tirega kuti nokuti vataura kuti ndiri kutukwa nemafanzi ab every day kupeji kwangu handi but iye haakwanisi kuti avaudze chokwadi kuti aiwa musatuke munhu because ndikakuposta tsitsi vangu ndonzi uri kuchitira b uri kudai saka idzaite ndichitaura chokwadi handiona handioni chakaipa kola b haasi kutuka munhu haasi kurwa nemunhu just kupeji kweke ikoko kumafanzi ake guys musanotuka baba it was just a skit kana kuti kupeji kweke ikoko handichika guys ka ini zvokuti iskit ka idhirama rababa tatoziva kuti apostol vari kuinepa simple. No, by keeping quiet, baba vachiramba vachingopiswa handiona pamwe iko kana ranga riskit racho mamoni inini knowing vanhu vamwari nemadiro avanoda uremekedzwa hakuna munhu wamwari anodaro vanga vaitoswirawo marriage iswiro yedu tese marriage asi dzimwe nguva zvinoramba so I don't know chakazvirambisa chavakutya unyatoti chikabuda vanhu vokuti chiri kuvharwa chakaita kuti zvirambe but marriage yaitovapo hazviiti kola vari pawhatsapp here ndokumbira taura nakola taura varipo kola inzwai munzwe zvinoitika pausocialite hwatiri kana kuti ucelebrity hune vamwe handitika tine vanhu vanototi aprocha dzimwe nguva kuti naike tina ndikauya kuti undibhustirewo peji rangu ndinoita bhizinesi rekutengesa matai kana rekuita zvakati zvinoita here kuti undibhustire woita senge girlfriend yangu unoda mari handiti kune vanhu vanoti approach in different ways handiti kada kuti munzwisisa apa kola vanhu ava they approached each other as business for example ndodawo yakati keti zvinoita here kuti isusu tiite setiri kudanana ndibhusite kuchechi kwangu vanhu vauye handitika ini ndobvuma kuti ibhizinesi oright aiwa ndodorega ndikubhustire toita kunge uri boyfriend yangu tabvumirana chinhu ichi tiri pamwe chete toenda papublic tiri tu ini nandodo tonoudza vanhu kuti tapublic taitem tave nhingirikiri mukadzi nemurume kana kuti mukomana nemusikana tokontinya neskit their skit went extreme so therefore we are blaming B Wezhira more. Why? Because she was our celebrity more than Apostle Sean. She was in business. Okay. But what I think inini kolaka pakazoitika kakudevelopa mafeelings vanhu vakatanga kuzoita zvavaita but Apostle manje vanenge vane musikana wavo chaiye asiri B anenge aisenzeswa kuti chechi ikure but Apostle vane munhu wavo chaiye ndosaka B ari kunyarara saka isiri kuda kuti B akataurawo something tominda na B zvekuti Apostle makashandisa munhu but B akada kuti zvamanzwa ndizvozvo ikoko hazvitinakidzi because iye ndiye akauya achiratidza ndizvozvo chaizvo plus ari kunzi azvisa B anogona kunge akatosenzeswa iwe Bridget pana patinongotaura isusu so you take everything that we say here serious. You take everything that we say yes seriously. Papa no kwa serious. Ukapinda pa Facebook nemoyo kudaro. Totuma hunza naiwa. Tinongotaura ma statements akasiyana pano chiseka. So why are you taking that serious? Papa no kutamba nevamwe. Pana patinongotaura chiseka chidarika isu. Unofunga kuti anopenga uyo kutanga kutanga take na uyu nenyaya ile pa Facebook. B was by Apostle. Apostle vakauza B vakatanga zvichiri zvekuti vari kuda kumaketerwa kuti kuchechi one which is okay we understand these days munhu wese can come keti ndituke that could be true zvakutaura ketina that could be true smeli kuna mwana vanotouya kuti keti ko ukandituka ndiwane mafoto exactly
B anogona kunge akaiuzwa semunhu wechikadzi ozoita mafeelings mukubatana nemukuekta, but chandaona chinenge chapo apa Apostle zvavari kutaura ndikaposta masisters angu anotukwa haasi masista. Kune munhu chaiseyo kuti akuda kuchipostwa manje kuti B achibva panyanga apa B mwana uyo akafanana naApostle uya guys. Exactly. Saka B hasha dzake todzakasema. Exactly. Saka vakada kurambira mwana uya pana pachikwanzi mwana hasi wangu vari vachida kuzama kuita sei. Hello. Mira ichizwe. Guys, hold on. Pana bhuti varipo. Hello wadzadzi. Hello Simeli maswera sei. Vari pafona pandiani pomukadzi. Aiwa pane murume wandanzwa. Pane murume wandawauya kweneni. Hello Kola. Hello Simeli. Contribute panyana. Mira ikona. Pane murume rakisa hanzvadzi Kola. Hanzvadzi vari kuti kwanzvadza. Vari kudaira. Hanzvadzi taurai. Pane piki rakambokandwa na B ari kwamutoko mugomo. Pane anonzi Dr. TM zvenyika peji rake rakanyorwa. Akabva akomenda kuti muzukuru wangu paakangoenda mugomo akabva aroorwa pasina madhezi akabva aita muzukuru. Saka ndo madhezi aita up and down kuya kuSouth Africa nashoni achiya kuSouth Africa nashoni. Saka murume aitarwa ipapa ndoupi kunze kwashoni. Mukaenda papeji rakanzi Dr. TM stories zvenyika anogara mumashure aimbonyora tumabhuku papeji rake. Mukatarisa pane foto rakaiswa na B ari mugomo kwamutoko akapfeka jaketi rered. Akakomenda that comment iripo izvozvi so. Kana iko kupeji kwa B kwacho piki racho ririko rikakomendwa izvozvo kuti muzukuru wangu paakakwira mugomo akabva aita murume pasina madays pakabva kwaya muzukuru. Ndo madays B aita up and down achienda kuSouth Africa achidzoka because B is like most of the Sundays angachienda kuSouth Africa kuchechi ochidzoka kuZimbabwe. Saka murume aita rwando upi isusu taiona achifamba nashoni. Ndasatemeseka musoro kudanyanya kwedu kudai. Kwa B wedwe. Ini ndotochiuya ipapo apa. Before the album ravari kutaura kuti takazoita video tikadii ndo patakatanga madeals. Before the album vakatanga kuposta maphotos kana muchiri naro kana pane vakamboriona vachidya maputi panga pasati patomboitwa chividhio chesong yavari kutaura kuti taingoita zvevidhio vachinyora kufambidzana vakatomboisa screenshot yavo yemessenger yavakatanga kutaura na B vachiti ndakamuratidzwa naMwari. Saka nhasi vauya vachiti havana kumuratidzwa naMwari futi yanga iri skiti. Saka zvese izvi yanga iri skiti here kwokugashirwa kwavakaitwa kuairport na B vachibata mwana vachigashira mwana. Saka vese vavakabatsira vana vanenge vachingonotambirwa navo kuairport sezviya vachienda sei kuti chero vana vekuchechi havasi maskiti zvakunetsa kamanje. Zvakunetsa manje. Chokwadi. Vana vakatanga vachiita maskiti handiti but musikana akatadza kuvhara bhurugwa mumaskiti akabudisa musoro. Maskiti abudisa musoro Apostle Shona vane musikana wavaidanana naye wekuchechi. Wezhira akafunga kuti inini I can overtake musikana uyu. But musoro wabuda sekuti zvinhu izvi hapana Apostle Shona munhu. Kana vakaita maskiti nemusikana iwo ukaita dusika makumbo vakatorova pakatobuda musoro wemunhu. Yakatanga kumira achita up and down South Africa achita up and down. But Apostle Shona havana kumira kudanana nemunhu wavo. Ikona nyaya mutsoro nyaya munoziva kuti muri kubatanidza. Ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuziva. Apostle Shona vasina kumira nemunhu wavo kumira kudanana nemunhu wavo. B akatanga kuda kunetsa achiti ndoexposa kuchechi. But vanhu ava vachisangana ava Apostle Shona anga ane musikana wavo B anga ane munhu wake. But munhu waB
murume wemunhu ndosikapositoshoni aramba kubudisa kola ndo exactly sisimeli ndo exactly information Kola yandinayo vari right. yamangwana inzwai iko Kola vari right. kutaura ndosingapedzaiuya zvandinoziva mangwana sisimeni uye Vari haasi kutaura kunyemba zvavanoziva. zvaari kutaura apostol vane inzwai musikana wavo zvandiri kuziva zvandiri kuziva ndo zvandiri kutaura Okay, saka mwana ndewavo kustoshoni kwavari vanhu kuramba. vachisangana tu maidhomusa mazepe maidhomusa vana tata mazepe ana maibhukuru kutamba masikiti avo tanga masikiti avo uyu ndobva na baba abhoneti mai bhoneti baba abhoneti Aiwa, vari kuzama Wezhira ndobva avhura makumbo ndobva paita musoro uyu anga atopinda nemafeelings ndobva anga akuchienda kuchechi achinoita sei but apostle havana kubira kuita sei kudanana nemunhu wavo iyewo bhiwe zhira uyu aivhigirikinawo nemunhu wake ndobva pambaita kaserious relationship apostle shoni vakazoita find out kuti uyo panguva yavanga vachifunga kuti vanga vachirovana makumbo pepe aipota futi achinorovesa makumbo kuseri ndosaka apostle shoni vakazoti mwana hasi chi mwana hasi wangu apostle shoni vati mwana hasi wangu vakabva vachitena araundi kunanhigirikina vobva vachinyatsokutobuda pachena nemusikana wavo vakutoenda naye kuchechi vakutoita sei vakutopota vachiisa zvirangwe papeji madhayaris manyama Pane FBI hapana, hapana chisingabude. inini asi ndo information yandinayo zangu Yeah. zvafamba zvakadaro apostle shoni musikana wavo wadaina nawe akati iwe kana uchiti mwana ndowedharaira tu auri kundiudza iwewe chienda unobuda palive kutaura kuti aiwa inini handisi ndakarova makumbo handisi ndakaita advantage yedu yanga iri yenhema because avo vakudzoka kumusikana wavo akataura kakuti ini makumbo ndakamuvhurwa semurume ndakarova zviri kumeka munhu akaari kudana naye saka bhiya hafi akauya because apostle shoni vane information yakakwana kana matasapa vatsenga-tsenga pekuti mafeelings chiwete vakarova vakatsenga-tsenga zvekuti munhu wake vakati mwana ane munhu wake asi vese vairova chiwete asi munhu airohwa chiwete nabhi murume wemunhu ende haini manje mangwana zviri kumeka sensi zveku iya zviri kumeka sensi tiri kumupa 24 hours ngaauya akliyo apostle shoni vawirira nemusikana wavo because apa yakutovhaira-vhaira ari kuyukeka achitemba nemudhara ye but isitogona kuzviexposawo nemagosti tiri kuuya kulife kwenyu maidhomuza mangwana tiri kuuya takabata mhino uyai muwedzere mubate mhino ikokoko kwedu tinotaura yeke vakatocheneswa vakatoiswawo pakona nemusikana wavo kuti vebuda pachena iye ngakuchenesa ivo havasi kuda kuchenesa vakabatira mwana maiwepini inini kuona kwangu sisimeli b wezhira anga apinda nemoyo pana apostol but apostol vangu vachishandisa b kubooster chete munhu wavo asina rudo naye angapinda nemoyo ione dhara rako ende nemusikana wangu but uyu akatopinda nemoyo zvekuti kuti aclear apostle shoni haasi kuda because haasi kuda kuti varore musikana waruda kuroora ndosaka kuramwa kuenda kuuk kutiza ngavarorewa vakapa mwana mufundisi werudzi avatokliwa nemastreets vakwanisa kupinda pamberi vachibudisa musikana wavavapandukira mufundisi vakundifungisa baba domini kuda kusiya musoro wakafanana newako mumba mufunge nai kusiya mwana akafanana newo musoro woda kunorora mhadza ine miromo zvese zvakafanana navo kutsvaga manarratives ese hatisi kuziva tikutsvaga mapazo yacho latest apa tatichiziva vakafanana ukada izvezvikwatana nechimwana vaonawana maibhi vanabhiwe zhira zvavakaita 2 minutes kumasikitsi kwabuda mwana maidhomusa makatamisa mukana one thing
thing I want to tell you, Kolaka, B Wezhira can never ever come alive achiclarify Auye. because anima secret. Auye. Nyaya dzekuti akada clarify nyaya ika vanhu vachaziva kuti mwana ndewani Janice acharamba akangonyarara. Mwana Auye. ndewajabi ndiani kwazisi meli edhi auya here ndomuedhi auripi Kana auya ndidonhedzei please. handisati ndamuona You want the juice? handisati ndamuona Zvakaoma. Naichi Ndosaka kara kuti shoyoyo munoiona ku-UK. Oraiti kuti ngadzisare dzichitaurwa. hello Hai. Sismele. yes Edhe akanzi asiyatu hanzi nditisiva uripiko wandisingabona siyatu aiwa but waisa requested edhei vanhu ini ndichafambira mangwana ndakuvhunjunura mira ndimobvisa chinyadza wataura ka thank you for rega ndimobvisa chinyadza wopane wamabvisa orai asiyatu ndeupiye ari kupikwa siyatu wacho Manyireko kunorarama ini ngatimboma idhomza orit mutsage orit naimubatai ka asiyatu wacho timuone ari papi sikumuona iyi asi mucomment section ndikutotira kutoita kutoscrolla timuone asiyatu wacho ndisikumuona ngaise comment azviwiwe. Haya. asiyatu ndeupi Kuti shako guys shako. ngaise tione ka asiyatu tinyora tione kwai mwana ndewafresi dozvo Akabvatiza kuenza. unoziva here nyaya yacho naijosi uri kuziva here nyaya yacho ina hangu baba vemwana ndiri kuvaziva asi ndo jobhu rangu for tomorrow. tichazongomuhwa mangwana iwayo ari kupiko siyati wacho kana aripo wacho ngaafone asiyatu ndeupiko nganyore kuti ed kutotira kunotsvaga Nyora kuti ed mucomment section. zinaisa request ushindamuwana Yeah. right I'm adding you asiyatu uye nikisi right asiyatu mhoro Sismeli muri right here. ndiri right uri sei ndatoita kuya nefesi yake ende wakafanana nashoni zvesuwa zvanzi yangu ibaby brother yangu alright ndimuda kuramba muroora palive aiwa haana kubvira akaita muroora how sure are you kunge munogara nehanzvadzimi munozakuiwa nevanzvadzimi 100% I was there in the whole process 100% sure saka why would she just distance herself just like that zvakaitika Sismeli ndezvekuti sezvataurwa naapostle kuti pane pavakapandukirwa nevamwe handiti but remember kuti paalbum iyoyo B aripo futi nesong saka the managers vevanhu vai vakaenda kuna B vakamuadvisa kuti this person wauri kuassociata naye anokuvhiringidza saka B started distancing herself ndo zvakaitika ipapo saka apostle pavakaona kuti just like that ndo zvakaita ende zvandiri kutaura izvi ndezve muna July pavakaita launch yealbum yavo ndo zvakaitika izvozvo saka pavakaona kuti ndo zvaapo takangobhiliva no it was time hazvina kana problem it was time yekuti tiite move on because relationship na B was purely professional panga pasina kana zvese zvekutaurwa nevanhu izvi as much as people want to believe nekutaura zvavari kutaura panga pasina there was never such tanga titori a professional relationship na B but mimi tete process yose nemaskitsi yakanaka kudai ona inhasi pazvatari muchingoplay along Sismeli one thing for sure Apostle Sean as you know him handiti munhu wemastreets munhu as much yes hazvina kana two ways about it munhu wemastreets handiti and we must understand kuti vane 4 years ministry only 4 years chete vatanga ministry saka of course havazongobva mumastreets then obva wangoti kubva vachinja who he is never gonna change. You remain
a street person and then we're accepting like that. Apostle zvemunhu wefeki. Aiwa, plus munenge aiwa, matumwawoka aiwa, aite handinambotumwa handitori hanzvadzi yavo ende ndotopinda kuchechi ikoko saka ndikutomiririra dzotete vachiita skiti rinorasta longer kunyepera ndewe mastreets zveasikana ndewe mastreets ndewe mastreets Mirai kutaure guys, ndidambotaura wangu apa ndikuti kudii kana kudini guys. Itete masana naketi. Saka tinati kune mamwe vanhu vanoita zvemachechi vari pasocial media. Toti avo ndeve kunyepa here. Aiwa, vasi vekunyepa munhu wese anotandara. Ndeva street kasi vachiita zvechechi. Munhu ngaangova zvaari, haungatedzere pastor ningi kana apostle ningi. Zvava takatova accepta, very highly anointed to Smelly. Vakadaro takangogamuchira ndo zvavari, hatina zvatingavaite because ndo ari munhu wemastreets. Saka sei mwana akafanana ndokuita kuti awazvinhu zvingaita kuti munhu arege kunamata Mwari because isusu totokunamatawo tiri mumastreet. Asi kuti nyaya ndeyabhi apa chete kuti nokuti uchamwari hwacho hwavangawana nguva yakareba kudai skiti iroro onopedza ndiyobva angotodzima foni. Varipo pamwe vakamboita nyaya dzakafanana nedzidzi hatingataure nemazita vakatuma ufuti hanzvadzi dzavo. Aiwa handambotumwa ini ndangouyawo kuzobhalansa nyaya vakatuma hanzvadzi dzavo saizvozvo imi matumwa. Aiwa kana ivi ndikatumwa ndinoti usarevererewo kwako nemasaka mwana ndewani sazvova muri close. Mwana hatitozivi b mwana ndewabh nani hatizive ndochokwadi chocho, believe it or not ndochokwadi mwana haasi wapostoshoni. Mira itete ndokumbira umbokubvunzaiwo chinhu wani. I understand mami neprofessional ningirikiri but munhu wechirume hatembwi. Hanzvadzi yangu chaiyo dhotonya iyi ndikaisiya ichiekita skiti neshamwari yangu inobhauta futi nokubedroom maprofessional. Aiwa izvozvo zviriko ndikuzvinzwa vatitoti here munhu wese nhai Smelly kana ndi munhu wese rume wamunoshanda naye munotorara naye. Aiwa pekuti ndosanati handisi kuramba asi isusu tiri kuti mwana haasi wedu simple. Mwana haasi wedu. Makatotesisa here mwana tete? Makatoenda kuma-DNA here tete? Hapana need yekuenda kuma-DNA. Hapana need. Hapana kubvira paita relationship. Chii chamunoziva pano vanhu vaviri vanenge vari vega maida kusumwa zvese here? Aiwa saka muri kundiudza kuti munhu wese wamunemi naye wese wechirume atori suspect yevana venyu. Uyu ndiye suspect kuna B, hatina kuti munhu wese wechirume. Inini muri kususpect aka ini ndiri kukuudza kuti hazvisi ende hazviko ende hapana need. Ndiri kuzviziva. Aiwa zvamuri kuziva ndo problem manje iyoyo yekuti munenge muchiti muri kuziva. Because kana maziva kana takuzobuda next year futi tozoitaura futi because muri kuziva. Aiwa takazvitaruka pano pasocial media vanhu kana vaparamura dzakora muto votuma hanzvadzi dzavo. Isi tiri kuda varidzi venyaya. Vabhenge vari pano manje vabva ka saka ndiripo. Tete masivanda mirai ndimbotaura natete inini because tete vane confidence vanenge vari kuziva zvavari kutaura. Ko imimi zvanzi mwana ndewe muzukuru saka imi hamusi kuziva muzukuru wenyu here because hanzi mwana ndewe muzukuru. Aiwa rega nditaure ipapo nditsanangure ipapo. According to my knowledge ndinoziva kuti B anga aine munhu wake ende zvainetsa for 4 years akanamatirwa nashoni akaita mwana. Yes ndo uzukuru hwacho ihwohwo. Okay, kuti kana achiti muzukuru ari kureva kuti nekuti hakusina kuibata here keti? Hakusina kuibata. Ndakashtaura achiti muzukuru ndafunga kuti muzukuru. Aiwa muzukuru wekunamatiro. Akatotaura kuti ataura nemwe artist pana pakati muzukuru wangu mwana wekujiam futi. Vakatowanda macelebrities poti hauzotaura mazita chete. Vakatowanda. Maziwa paizofuna munhu we4 years asi kuti zvairamba maziwa zoda kufambirwa idzi saka
tatodzifambira takupai information yamadziziva. Imimi paienda B Wezhira kuSouth Africa pepe maiendawo here kana kuti aiwa tatichoripo B Wezhira akauya twice only ka2 chete ndokaakauya kuSouth Africa kuchechi kwedu. Aiwa haanambovata ikoko musanyepe. Ane hama yake inogara muPretoria ndoko akatoti taida kumubhukira hotel. B akati taiwa ndine hama yangu iri muno muPretoria saka hapana need. Saka aitogara kuhama yake ikoko. And then at one point akanogara kumemba yechechi yedu anonzi Tendai Muringani ndoko kanogara namama vake vakanoziva mwana wamwe mudhayarizi wangu. Ndoko akanogara. Why did your brother and B take the skit to be too long like this? Here kuti vachimira because vakaita too long nekuti kana B aine girlfriend aine boyfriend uyu semunhu wemuchechi amuoni kuti it was too much here kunyeperwa vanhu vechechi for this long time. Aiwa vanhu vechechi hatina kunyeperwa isusu taitoziva chokwadi but vanhu vemastreets manje handiti muri kuona ipapa mukatarisa mumacomments vanhu vari kungoita nharo still vaudzwa chokwadi vari kungoita nharo ndozvaingoitika nekuti vanhu vakatambuka nepfungwa dzavo kamuona kuti kaisiri vanhuwo. But alright, first from the word go first week chairo first week vanhu vakatongoudzwa vakaita nharo saizvozvizvi that's voitwa sei kuti pakakapapekwa magauni nemuchato nekukisana kasaka maida kuti vanhu munoda kuti vanhu vaite sei. Aiwa hapana kukisanwa musadaro tete kotoita sego naye ndikubudza chokwadi guys if you don't want tete mukaona mwana ari wenyu. Aiwa azvimbofa zvakadaro atingamborapo here mwana wedu kupiko ipapa zvaiti. Aiwa tigouya kusocial media panapa tichiramba mwana wedu kuona kwangu teteka Apostle Shoni na B vakatanga ari maskiti vachiadvertiserana but vanenge vakazorovana zvinhu. Aiwa zvekurovana zvinhu zvekuadvertiserana ndochokwadi ndozvakaitika izvo kuti B takashanda naye tichida kuti ati advertisire hakusi kunyepa ikoko you are telling the truth. Advertise kwaiko kuti vanhu vazivo Apostle vauyewo kuchechi kuzobatsirwa ndizvo chaizvo haana kuzoita mafeelings here kutanga kutoda murume. Pana B handizoziva hangu handizoziva kuti B akaita here kana kuti haana but tichatoziva ndechekuti inga zviri kunzi muri Asha 1 kuchechi handisi Asha. Aiwa handisi Asha. Apostle Shoni hanzvadzi yangu ndindakavachengeta saka aitobhadharwa B wacho taimubhadhara ende inini ndini tiri kufinance taitobudisa mari. Saka kana aibhadharwa zvese ranga riri business why asina kuti nyaya nyanyonetsa kudai ongosvongochenurawo mumwe wake sezvo maita zvakanaka zvakachena kudaro zvakasetsa kudaro so oregedza kana ngopostawo kana kupeji wake kotomuita sei kana asingada hake information yake munoziva kuti masocialite anosiyana malevels. Kune vamwe vasina havo problem nekuti private life yavo yendoko but kune vamwe vekuti ngatiitei zvemaskiti but zvekumba kwangu hazvinei fanira yangu panyaya yekuti muri kuti B auya azvichenuri. Aiwa kola I never said ngauya azvichenuri ndati kana kupeji kwake ngangoisa kana statement kuti vanhu vasatuke chi ngauya atarisa it right. Hatina mboti ngauya taura hatina kumbodara hapana daro. B ari kuno ku-UK tozviziva life yake bedwe hostori pakatoita achimega asati aredi kuti auye atsanangurire nyika sezvamuri kutaura maybe yaunzwa social media but she was not ready kuti auye afese atsanangure side of face story musiye holiday yake kana adzoka kuZimbabwe kana achida hatina kuzvibvunza tiri kutozviziva
tikuzviziva holiday that way. It's a it's okay. kunyepa kuda kunyepa mangwana zvonzi Sis Melly vakaita uya panozvikira uya kunozvikira kungoti kune vanhu idrama riri kuitwa kandi kuva involved kana ngoti vediwe musanotuka munhu musanotuka mukaburuka mukanozorora mukanorarama here nayasikana aiwa comment section havasisimeli kaka comment section is not comment section is not sisimeli after 24 hours comment section is not sisimeli kola taura zvandataura inini host zvandataura inini host B was there ndanchimuona ndomunoona munhu panapa ndanchimuona B aripo apa aiwa vanongotaura comment section tikakutevedzera here kola tikakutevedzera here comment saka zvaita aiwa imi ndimani mamaneja wake here mungauye kuda kuskoti ari kumboenjoya life yake first kutoenjoya kwatiri kutoita titori palife pano penguva yekufaranuka vasikana mukasataura munopiwa bhosve vanotopiwa mhosva chaiyo ndeyavanopiwa katitswatu muri kutotikanganisa nyaya vanhu ngavazodai vazodai kupomerwa kasekutamba sekuseka mangwana zvinomumazva zvimwe matengwa here nai taure henyu tete nhai asikana tangoti kwaari ngaaudze vanhu vake vasatuke baba ava because ivo tu ndo vari kuzivana chokwadi handii zvatitaura because ava vati nini ndikaposta kana asista yangu ndaakutukwa tikati its only fair kana chiri chokwadi kuti vanga vachita maskits angoti guys there's no need yekuti minde kunotuka munhu simple and simple as that arimaona tuke munhu guys kana ave ready achazoenda unonzwa masomauya ake but right now kana vanga ichiri chokwadi kuti anga ari maskits why would she let munhu waite nemaskits achitukwa nai kana ndimi nai taurai zvenyu tete imi nai asikana kuinjoya kweikoko taramba here chii chakaipa pakuinjoya kuholiday chakashata chii Kuna she's enjoying your holiday in UK. Enjoy one trip and beside this. Hello, Paula. Sis Melly. Yes, dear. Ndangofona nditi mai vabva vane matushi kumatakare wana mai vakafona last week. Nywe ngaizina na explain vanhu vakadara zvakadara vane dzungu richinangana nebasa rese. She's not even listening to the live. Vari kuteerera zvavo zvemusoro wavo vaya vachitaurira hatina kuti ngaite live kana tichi tangoti ngachistopa vanhu kana iri skiti zveshuwa ngaastope vanhu kuti vediwe anongoti vede munokupromisa notuka apostol atopedza ndinokuisa posti pana panotopedza handimaona chikutivanga vachita maskits hani munoona it's not fair kuti munhu azotukwa iwe uchitanzi holiday ngainjoy chose ikoko kuuk kwacho ngainjoy holiday zvakanaka chose but kuzotukisa munhu kana iri skit ndozvo zvisina kunaka vedi wetu nai kwakuzowa kwatiri here kwakati kuinjoya ukuti kunogodze kwatiri godkwanire zvakaoma pamwe tisana masivanda vari kunzwarirwa kavari kuafrica tiri kubva taunogona ngemuri kutoinjoya muri ukaipa ndachida kubvunza vateshe avo vari kuti ndo vanga vari kufinance ndo vaibhadhara saka how long was the contract yapastor B if she can answer that. Thank you. Yakasina timeline zvinhu zvaingoitika mukufamba kana chimunida we call her papasina kuti tichazosvika pakadai tozosvika pakadai. Remember B tanga tine mutual understanding because akaitirwa ndakakamboona live
iye kuchechi B achiuya kuchechi nemwana vachiuya kuchechi vachiintroducwa saka pastor aida kuzoroora here vozoita mukadzi chaiye sezvo vati it was an appearance. It was an appearance. Paakauya kuti vachanyepera kuita mai mufundisi not hazvisiri kana ndichiti appearance masocialize they understand that kuti sisimeli vakangoshedzwa pakatiosvika kuzointrodusa B kuchechi nekuzomuita zvese zvamaimuita zviya zvamuchimuwelkama nemwana nekuita sei because I think kuti pamunobhadharana mari muchipanana mabasa maida kusimudzira chechi kuti chechi iende pamap, right? Saka zvese zvakazoitika zvekuti pastor vakuuya vakutambirwa paairport vachinoona mwana uyu B achizonzi ndiye amai mufundisi wenyu. Was that the deal? Hanzi mai mufundisi. Ubvira hanzi mai mufundisi. Gauna akapfekera here muchato tete? Yanga iri music video. Akamira kuti chii? Rinorevei handiti kureva kuti ndiri mukadzi. Iso aiwa. Zvacho. Kuchechi kwenyu maitoziva kuti mufundisi havana murume, mufundisi havana mukadzi. Tinotozviziva. Ndinotolewa chechi yenyu. Ndechi? Ndi UK but ndaitoitarisa nekuita sei. Pane paakatouya akatogara mukatoimba mberi kuya pachechi apo takamutarisa B. Pakatanga ndopandiri kutaura kuti taimubhadhara for appearance. Kana kuti appearance break up vanhu mafanza B. Kuti mafanza B nenharo aitombofunzwa iye B wacho unenge aripi pastor vasei vachingozvidistance vari kuregerera B kana kuti ndepavakaita skit ya B akachengeta mwana here kana kuti but pakakomendwa that thing tisati tasvitsana patava nhasi apa hapana kugara nguva B akabva fly akaenda kuSouth Africa tikatomona kuti muwelkama muchechi menyu maiwelkama muchiti muri kuwelkama ani muchechi mumba maMwari. Thank you Sis Mary. A socialite taiwelkama a socialite takatoshedza vakawanda stere kuchechi kwedu masocialite ndakambowelkamiwa kwandakamboenda zveshuwa zvisizvo paMwari ndakatomboenda ndikawelkamiwa zvakanaka chaizvo zviriko ini zvandikuona ini ndinokumbira kubvunza tete imimi tete imimi whether B na apostle wakadanana kana kuti hawana kudanana but pamuri kumira pa muchinyanyovhikirira hanzvadzi venyuka musazodaro mangwana zvinozokupandukira mukabva macheche emveke mvekere saka munhu akambo ingawani chaichaiye Sauro angari muipi Sauro angari muipi chaichaimbomira tete Sauro angari muipi cheche akasangana mwana akamupenyera akamushandira wana akamuti po saka mamongoti munhu saka munhu nokuti anga achita mveke mvenge aachatendeuka ndisina Mwari here inga vamwe vaimboita zvakaipa kudarika zvemvenge mvenge yacho namwe vakatohura makabvisa mimba wadi asi nhasi vanongonamata Mwari vachingodavigwa musadaro asikana ngetinodziadzisa Mwari because of yepasi or is past musadaro hamuziziye izvozvo Mwari vanoshandisa pakashoreka dombo rakaraswa iroro rakaraswa dombo iroro ndo rinoshandiswa iroro. As we speak Sismeli tiri kutaura about 5,000 barrenness testimonies avainawo kusvika musi wa19 June ezvinezvi tiri kureceive at least 25 mabarrenness testimonies every week saka uyo aroti mvenge uyo aiwa une vana sha vasina vana they understand this. Foni alokola hai muri sei mushemberi sei tiri right ndikuda kutaura zvangu kuti yes I understand hangu zviri kutaura natete zvekuti zveshuwa munhu anenge ane calling but kana munhu asarudza path yekuti munhu waMwari Sismeli isusu tinozvitora seriously handiti because tiri vanhu vekuti tiri kuda tosangana yes ndisoona chero ini apa nasi handitombomira kana nditongotaura mira nekuti vakakanganisa this was not it zvakaenderera zvakaenderera besides kutoendera Sismeli inda kukubringa back ndaimufola Wezhira zvekutodaro ekutanga before paitwa album before pazoratidzwa kuti pari kuitwa inonzi chikwe pari kuitwa video pakatanga patumirwa mapictures right fan vaida engagement and the people started speculating and ndo zvavaitoda
munhu waMwari. And right now he's facing this, and it's vanozoiti persecution zvayo, but handioni ndiri persecution because ndo vazvikonzera. Handiti vaifanira kupatsanura kuti no, inini ndaimbouya munhu wesocial media but ndaamunhu ane sangano rake nevanhu vake. Vakaita pane imwe live yavakaita so ndambona yamboposta futi naAnnabelle, I think it's Annabelle, yavaita vachita vachijoka vachingoita kunge vanhu vanodanana so it went on and on for too long. Sis Melly ngwete yakarebesa strike kuti vanhu vari kujoka here kana kuti chi, and isusu tino personalization ende zvangofanana mazuva aya Apostle pavakatanga kuda kubuda mazviri. Do you remember kuti vakamboposta foto yomwe musikana so vavavhara macomments yakanyorwa kunzi I love you, and ivo vanga vari sisi vavo ivavo. yes, ndikuzviziva kuti anga ri sisi vavo. Vakavhara macomments vakanyora kuti I love you. Apa isusu vanhu tine impression yokuti Wezhira mukadzi wavo. That was very wrong in the sense yokuti imi muri munhu waMwari, ndikukuziva kuti muri kudana hapana clarity. Muposta umwe musikana handiti muvhara macomments motanga kutamba nevanhu nepfungwa dzevanhu, and vakaramba vachipostera mapost kuti zvamafunga ndizvozvo vavazovhura papai. I think days later chaenda viral. Munhu wamufundisi, munhu anotungamira sangano, era hombe chaiyo hazvidi kuti munhu wamufundisi unopindana nemaskitsi akadaro so this is cheating. Is it what? And it's like nasi vakuchibuda zvino no, I'm distancing myself. Wezhira akataura kati inini kuti pandakaita nhumbu I went to South Africa, ndakaenda kuSouth Africa kunoona munhu waMwari. Akazvitaura palive yakawas day akati ndakaenda kuSouth Africa ndoona munhu waMwari, pandakadzoka kuSouth Africa ndipo ndakasati ndine nhumbu. Anditi if you keep on playing us like this, then that's today Apostle is playing victim. I was a victim. He brought this upon himself. And the no persecution and it's going to divide the church. Even if I don't worry about the church. And this is don't worry about kutamba naMwari in all honesty, because isusu patinoona apostle tirikuonawo zvinotaura his life. Umwe anogona ane calling Sis Melly, but what are you doing? And it's uri mucalling mako imomo. You want to win souls. Unowina sei masouls uchita skit muchechi. Ndo zvakakosha kuti vana Java chekuita maskiti muchechi. Vana Java vakaponya bambaira dzikazopinda mumazai achita ndo zvakapusa chechi zvinokanganisa chokwadi hazvo. Let this be a lesson guys. Don't worry about the church. Aiwa rega ndipindure ipapo. Apostle Sean vamunoziya vachita maskiti pasocial media is the different Apostle Sean kuchechi. Ukatoya kuchechiwo ukatovaona you will be shocked with the person that you find there. Izvozvo hazvishandi. Mukuziva zvandikutaura. Aiwa zviri kutoshanda. Handisi kuti ngavasende pasocial media vachingeta nevanhu. Varipo ministers of God who are very active on Facebook, very active kuTikTok unovaona variko, but havaiti maskits akadai so. Zvinotukisa Mwari zvamuri kuita. Be very careful. Aiwo tete pano panenge pakanganisika musarambe muchidhifenda chimwe chakaipa. Muri kuona kuti chitete ivo vanhu vachona veva muri kunzwa vari makola nevanhu mu6.9 vari pano ndo vanenge vachisapota kuti zviite. Chero dai skiti iroro rakauya vanhu ivava vanhu va 6.9 vakanga vasina support nazvo hapana mbiri yaienda, ndo vanhu vacho. Saka bvumaiwo pano panenge pakanganisika. Yes. Ipapo pamuri kutaura kuti pakanganisika, it's according to human understanding. Anditi isusu kunoku imbomira popota anditi chechi ndo vanhu. Can I answer?
Vakataura can I answer? Anditi. Chamunofanira kuziva ndechekuti Mwari vanoshanda zvakasiyana siyana in different people. Mweya mutsvene anoshanda zvakasiyana siyana in different people. Atiudzire zvekuita. That's one thing that you must understand. And the standards evanhu asiriwo mastandards aMwari. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Kumwe kudzikisirwa kwamunenge muchitaura ikoko kutosimudzirwa, because nhasi kuti muzive kuti kuna apostle Sean is because of this one, this scandal iyoyo, kuti muzoziva kuti kuna apostle Sean. Kubhadhara kwamaita B, kubhadhara kwamakaita B, kubhadhara kwamaita B Wezhira kuda vanhu kwakutsvaga vanhu Tikutotsvaga vanhu nanhasi, tikutovatsvaga. On this one, even Apostle vakatotaura kuti I went too far. Vakataura kuti I'm sorry, vato apologize mufunge. Vakati it went too far. Vachonyatsoona because now it's costing him. And dai zvakasinga vakostiri, dai vasina kuuya pano kuti ndakuda clear side rangu. In the name of kuti munhu anenge achishanda dzimwana. No, so you're saying kuti God is pleased with this. If he was pleased, there wouldn't be division. Right now, as I speak, muchechi wenyu mune division. Kuna vamwe vakatobuda kuchechi nenyaya iyoyo. And you are coming here justifying a bad act. You are supposed to be apologizing to the people on behalf of your brother. Just that. Manje vakajustify ivo apostle vatozviona handika vakatotaura kuti it went too far. Ivo justify kuti no, because nei zvasingava affect vasina kuuya pano. Vasina kuuya pano. Hello. Because you can't mix my skit muchurch and the word of God. Shakatosiana. But if you're a minister of God, welcome to that Jesus. Men of God, even though we say you be real, be yourself, but pane zvimwe zvinhu zvokuti iwe pache zvako chako chaifuka uri uchitoonyadzona kuti apa apa ish andiona uri munhu chemen of God unenge uchivera mberi pevanhu, so hamene zvingori mongozivawo chechino jekatete bvumai kutsiurwa panenge pakanganisa kuda kutobvumba zvava ivo kuhaya kwavakatongoita bhiyo vaitoda futi nevanhu saka chechi vanhu saka unoexplaina zvokuti vanhu vakambonzwa kupi kuti anti we paying for appearance muchechi inini kutoziva inini zvakatokonzeresa even west apostle vaifana kungoratidza kuti aiwa nabhiwe zvina tiri kuzivana handitika unoita zvavari kuita but not even pretend to be married. They could have done the skit in a different way zvisine nemarriage. Avatorera fu zvavava maita zvenyu SIS-MELLY neplatform yenyu but vazvinzwa chero zvakanakira kuti chokwadi chinhu zvinozongotaurwa handimaona vanozongonzwa vanozozviona vanhu vauya pana pachitikondhema kuti makanganisa kuti vangani handimaona vatozvionera kana naivo vega ufuchi that is wrong vakazokontinya amen kana une nzeve dzekunzwa unonzwa wodzidzawo kona taurai mapindi usekanjani ini hangu ndinoona sekuti semunhu wamufundisi vakaenda too far vakakanganisa ende futi havai munhu wamufundisi haukisi its whether mwana wesangano whether munhu wamasangana naye kana maenda kumacrusade kana towazoti socialite munotoziva for appearance. No, ini ndakaenda nemwana uya ainzi airoya uya ndakaenda nemwana uya wekuroya makangamwa here imi guys pano mwana uya wekuroya uya ndiye wandakangoenda naye nchitega ambonozvamba kunamatigwa tione ndokwatakaenda takatunda takawandana nadhumepa vana baba vemwana uya namai vemwana uya makangamwa here imi panapa yangu yanga isine kuenda kuita appearance yanga ine kutofambirawo mwana wangu mai vaya vanga vaine mwana wavairoya ziva akapora you see saka kana uri munhu anonamata
isu hedu takakurira muzvinhu zvekunamata izvozvo izvi waitoona zvaitwa nemadhara haungohakiri even nyaya chaidzo hazvisi right kuti apostle vauye pano pafacebook special on Facebook pachitaura nyaya yechechi. Muchaona kuti chechi iyi yatotorwa sechiseko, chechi inotorwa sejoko, havachafi vakaitwa serious nevanhu. Uye futi vanhu vanga vachitaura kuti vanhu vakavapandukira kuimba kwavaita navo. Yes, ini ndoziva kuti magospel artists anodhila sei, bcause ini ndotoitawo zvemusic. Saka vachatowana power, izvezvi zvavatoita vatowana simba rekuti vachatanga kuti handi munoona kuti shona anodai, handi munoona kuti shona anodai. Saka I think apostle dei vatorega kunyeba. Kana vachida kuti chechi toramba chichiendera mberi ngavabaye life kana kuti panhingi yavo votaura kutongoti guys zvakaitika ndo zvakadai takazoitawo mafeelings tikazodai bhosi kutaura chokwadi kana dei pasina zvavakaita naB Wezhira I don't think kuti B aifanira kuramba kuuya palife, anga asingafaniri kuramba kungouya kana kungouya papeji make kutaura kuti guys zvaingova zvekutamba zvaiitika, but nekuda kutoramba kuuya kwaari kuita zvotora kuti pane something zviripo zvakaitika. Handifungi kuti airamba kuti zvinhu zvakadai zviitike, airamba kuti osungirira apostle, bcause apa atovasungirira kana kuri kuti aramba akanyarara anenge atovasungirira. Plus inini imwe mubvunzo wangu ndewekuti ndada kubvunza tete kuti pavakapandukirwa nditi zvinonzi vanhu ava vakaenda kuna B Wezhira vakamuudza kuti ona munhu wako uyu akadai, why B akakasika kubvuma kuti atozvidistenza kwavari kana iye anga asina chakaipa chaakaitirwa naapostle? Yes. Saka there is a lot ini ndoziva ipapo ndopari kutinetsa kola question iyo ndo yatinayo tese zvakutaura izvozvo. Ende chii chakapa vanhu ava simba rekuti vaende kuna B Wezhira? Chii chakapa vanhu simba vazvokuti mbokandaiwo zvemastars gara panapa tingowawata tichingowa tatotangara starpati vedu nhaiwe pemai chikuvaudza kuti kune starpatu kandai asikadai kokadaiwo asikada sebastars. Saka apostle havo kana vari vamwe zvavo definitely thank you. I think ngavangogoga vautaurira vanhu zveshuwa because nyaya yava haina kutanga that video yakazoiswa iyoka vana SIS MELLY mukazobuditsa mauyu but zvaB Wezhira zvazvatotara kuri remember vanhu havaipfeka zvinhu zvakamecha. Thank you ne20 stars. Thank you ne50 stars. Thank you guys. Thank you Sisimave ne200 stars. Thank you guys. Thank you my sister. Thank you very much. Thank you guys. Kandai we do 3 minutes to go. Kandai masters we Thank you very much for 100 stars. Thank you for 100 stars my dear. Thank you very much for 100 stars. Thank you for 100 stars. Thank you for 100 stars. Anzi majume nhasi zvatondikanganisa chechi chako chaiko. Thank you for 50 stars. Thank you for 50 stars. Thank you for 50 stars. 3 minutes guys, 20 seconds to go. 3 minutes 20 seconds to go guys. Kandaiwo zvemastars tiachieve starpat wedwe. Chingokandaiwo mastars tiachieve starpat. Chingokandaiwo mastars tiachieve starpat. Thank you Sisimave last 500 stars. Thank you for 500 stars. Thank you 100 stars Lucinda. Thank you Techayo for 200 stars. Thank you guys. Thank you all. Thank you my sisters. Thank you very much. Thank you for 145 stars. Thank you for 145 stars. Thank you. Thank you kwa so kwa mnenge makudai mchikoti thank you masters kuita machampion ekutenga masters. Thank you for 100 stars my dear. Thank you for 500 stars. Yes, I'm Bijana guys. Bijana. Thank you for 250 stars that achieved it. Thank you guys. God bless you. Thank you guys. Thank you very much guys. Thank you guys. Thank you. Remember 6,000. Thank you guys. Thank you. Yeah? Thank you very much guys. Right, thank you for 100 stars. Thank you. Taureni. Yeah, ndandichiti izvoni I think apostle vanofanira kutongouya votaurira vanhu futi kutodzoka asi kana vakudzoka ngavadzokere chokwadi because kana ndiri inini SIS MELLY kana ndikanzi ndafambidzana nafadha diaries handiti ndikanzi ndine mwana navo
ina zvindityisi kudzoka Five pano hundred stars. ndototaura Thank you very much. Thank you, Thank you, thank you, Titi. guys. Thank you very much. Hey, 250 stars. Guys, thank you, makanyanya, guys. 100 stars more. Thank you, guys, makanyanya, guys. Thank you very much, guys. Maita basi. Ke Miranda na Eda Munu. Taura nigiri Queen B udo ne tigo Eda no dapin. Thank you, Jizai. Titi, thank you very much. Thank you, Jizai. Taura Queen B. Ndanchida kuti zvamanje manje vanhu kutoswera muchitovati apostoka mune respect yavasingakodzeri chitovadedzai kuti shoni. Why? Because now vakutuma masisters avo achizouya achivapupurira. Hapana achitaura rafu weropa rake achitaura rafu achitaura zvinhu zvekunyepa. Handiti muri kuona ende iko kasista kashoni kakari pano kakatofanana nemwana wabhi tasai kakumako katofanana chokwadi ndekuti vanhu vari kutochiviga chokwadi munotonyatsoziva kuti shoni akanomborana nabhi Wezhira vakaita mwana kusvikira paane izvezvizvi bhi Wezhira munofungidzira kuti angadai asina kuya avachenesa kuti ivedue iyi munhu uyu siyanaakadai takadai angadai akatoya akachenura but because she knows kuti akarambwa hakuna munhu anofarira kurambwa akatorambwa bhi atori nestress yekuti akazvariswa mwana nashoni akarambwa. Handiti muri kuona apa ane prufu achagara achitarisa chiso chemwana iyeye achingoona shoni pamwana iyeye zvinogwadza guys. Chikuma vasikana maziwa here vasikana kwai chikuma chakatofanana chakatokuma chiya fanana cheko chekunechakuona chimwana chechi ungada kunyepa kuti kwanzi unouya uchitaura kuti kwanzi ko mwana muzukuru wakaona kuuchika Thank you very much. Thank you for 200 stars. Matoshoni unonyepa mauchikira wakaita pana bhi wakauchika uchitomuisa ukatomuzvarisa sada kunyepera nyika. Ini ndakambotaura hangu kudhara papeji rangu rakazobiwa ndakataura ndikati gaizika B ari kuroorerwa ari kudyirwa kunzi munhu ari kuda maviews ari kuda chibhosi pane zvangu nyaya twanga ndambonzwa but zvitori zvakudhara saka nyaya dzinyaya dzakutongoputikawo zvadzo but hazvina kutanga izvezvi kusiyana kwaapostle naB zvakatotanga kudhara. I think it's 4 months back zvinhu izvi zvatanga masikana avo bhozi ivo vanga vakufanira kuti vachinatsobuda pachena vachinatsokuroora musikana zvemachokwadi chokwadi ofichi apostle vakaenda kumusikana vachingoda zvekutamba ivo vane munhu vanga vari kudana naye serious saka vanga vakupuwa pressure pakati paB nemusikana waainavo manje uyu B akatowo chindikanda pakitchen ava ivo apostle vari kuti havachakwanisi manje kumukanda bhozi ivo kune musikana wavo kudiko aposti Mr. muuchika achiuchika zvinhu zvokunyepa ende ari bhuli shoni iyeye aibhula B paakangotanga kushandidzana nachishoni icho chine kudanana akabva atochinja ari kushungurudzwa nechidhara ichi chinozviti shoni handitsimeli ndisati ndabuda musaga regai ndidone but ini ndochida ngotaura kuti hangu I think apostle shoni kana mukanditeerera chingouyai mutaure kune vanhu mototaura B mwana wake mwana wani because obviously kana muri sekuru vaimborarisa mwana pamakumbo muchiita mavideo calls muchidarisa mwana pachest haungatadze kuziva kuti mwana uyu mwana wani ende hazvityise zvakangofanana nena ndingachiti kuti nditaure kana private life yake ndinoziva but private life yake kana asina kuzvitaura yakwanisa kutaura vadaro sisi vashoni vauya vakati kwanziko shoni ava ne4 years avhura ministry vakataura futi zvestatement rekuti Wezhira anga diasha uyu vakafanana guys vakafanana ndiko teerera statement rakataura rekuti shoni akavhura ministry for 4 years B Wezhira anga achitambura kunetseka mwana for 4 years kana muchiziva kuti anga achinetseka kuwana mwana for 4 years achinetsana nemunhu wake wai muchitadza kutiudza kuti ningi wacho ndiye baba vemwana shoni ndiye akazvarisa ndiye akanomborana asi ndikuona sokuti zvaitika izvi mangwana munoswera mava navo baba vemwana mangwana munoswera mava navo vanoswera vazikamba mangwana vanoswera vazikamba baba vemwana mirai muchaona iyi kana muchiziva
information yekuti B Wezhira angava ne4 years achinetseka kuwana mwana mozotadza baba vake maita basa chemasana tambotandara maita basa thank you for kusazi kudziruda kutsvaya kuedha k uyu munoona ndikirika munonyatso kuziva personal life yaB yekuti anga ane 4 years achinetseka kuwana mwana mukamuchika akazvara mwana mozotadza kuziva baba. Imimi sisi mamuri panoti makunzwa kuti baba vemwana waB ndiani mukati hamuzivi. Handiti ndo chokwadi chocho zvekuda kuti maiziva mungadai makataura ende munonyatso kutoziva kutoti hadzvanzi yenyu Shoni ndiye akanomborana naB vakazvara chimwana chiyechi. Alright, Queen V, 2 minutes chimbomira. Ndatsva kudhara. Avo vakwira havazi tete. Nekuti masikati vambokwira kwaLouise. Mwana wesangano. Ndachida kuvabvunza kuti kana vachizviti Shoni nditete vavo, baba vaShoni namai vaShoni vanonzani. Ndavabvunza question iyoyo uko live vakatadza kuipindura. Okay. Kana vari tete havazi tete ihama kudai inogona iri hama kwete tete havazi tete. 2 vataura statement rekuti B akauya kuSouth Africa akatuha hana kuvanda kumba kwaShoni handiti B akaenda kuSoweto kwavaikwira zvikepe naShoni vakanga varipo tete musati sezvino mutaura anambozviona guys munoziva kuti tokutambwa pano navanhu zvamakomo zvechika kana kumbozviona vakanga vari kumakomoko vari 2 kwanzi ndinoona naasiatu sisi vaya vadzoka but imi munogozonzi gunde sei imi tete Shoni ndigweta imi magozeta gunde pakuti chii zvidzai guys motenderai zvidzai ari kuita kudira star nhasi thank you zvidzai thank you tsitsi thank you tsitsi mbotenderai kuti guys ari kuita kumwaya zvake masters tadzoka pane live yakaitwa naB ari mumota achitaura naShoni vakapfeka vese maglazi Shoni achiti kuna B usauya nehembe dzako dzasenzeni B akatobvunza akati kana ndikauya ikoko ndisina hembe dzasenzeni mozonditengera here zvandinoda zvaitokutengera 2 ava tete vatwanzizvoni B taimuhaya kuti auye kuchechikwadu vaimuhaya kuzodii iye akanga achinzi akanga ahayiwa for gown rekuchechi saka kuchechi for gown revidhio remusic saka kuchechi ainotsvagei nekuti vhidhio yanga yapera handiti maita vhidhio renyu yapera saka munenge mucharamba muchishanyirana kudi apostle vaidyara B kutaura ndochokwadi vakamuitisa mwana tiunze tete ava vari kwandiunzei vakadla bota ava ndakudzika zvanguchokwadi kuti baba ava vaShoni ava vakadla bota chibaba ichi ende chinododla nevamwe vana vesangano izvezvi chinododla nevamwe vana vesangano ndiri kubasa munongoziva mabasa edu ekudaro handicharambiri pafoni asi ivo tete vari kutozviziva kuti vari kunyepa. Thank you mamoyo tsitsi rega ndipoita tete vacho tione tive vachiva vari kuda kutaugwa navana uyu kakaipa tete kwai muri ani nhingikiri Apostle Shoni ihanzvadzi yangu takatozvarwa semubaba semumai ndakatovachengeta ndini ndakadiscover kuti vane calling. Makadiscover kuti vane calling here kana kuti calling yemunhu inoiswa pana Mwari imimi makaiona sei kuti iyi ndo calling yembozi munhu ane calling hadiscover neni calling inoiswa pamunhu naMwari anti calling inoiswa naMwari but it takes people to notice kuti iripo musa hazvisirizvo mirai ndikuti udzei inini ndikaiswa calling naMwari handiti calling yangu vanhu vanogona kusatoitambira SIS MELLY because of zvimwe zvinhu zvandinenge ndichiita but zvino calling munhu akaiswa calling naMwari anotanga kutochinja nemaitiro nemabasa imimi maitaura kuti apostle was mvenge
vanga vari munhu wemastreet, munhu akaita sei, munhu akaita sei. Ndinoda kukuudzai chokwadi, munhu anotya Mwari ende munhu anogara achinamata. Kana une calling unongogona uchigara uchiverenga Bible, uchinamata, uchidii, uchiita sei. Aiwa, musanyepe, David was a medara. Aine calling. David was a medara. Akatomedha aine calling. David akatomedha, akatodanwa naMwari katu, akatonouraya. Aiwa, iyoyo siyai because hamuna information. Aiwa, information ndinayo, ukadaro ndinobva ndabuda musaga. Ipapo mira iwewe handiti wakati iwe wadiscover pandiri kuamba ndepekuti hanzi iwewe uri kuti hanzi ndadiscover. Hatirambe kuti mwana wamai wako anogona kudiscover kana kuti vanhu vanotamba navo vanodiscover nekuda kwemabasa ako. Handi munonzwisisa. Hazvireve kuti munhu akanamata hachafani kukufara, anotofara anoita chii, but hauite skiti rekusvika pakukisana nemunhu uchiti kwanzi ndakunamata. That's a lie. Hauite skiti rekuti kwanzi iri papi. Yairi papi muri kuti because ini ndakudza kuti ndiri hanzvadzi yake ende ndakadiscover calling. Saka issue yenyu iri papi ipapo pakudiscover kwangu calling. Pakutanga ndepekutoti imi muri kunyepa kuti makadiscover calling yeakadzi yenyu number 1. Number 2 ndeyekuti imimi mutoda kuerera. Hamuna nyaya mami, hamuna nyaya. Hamuna nyaya. Hamuna nyaya. Chero mukadai regai chibhozwa uya mirai chibhozwa mirai makola chibhozwa kwata kubuda nesi information kola munoona nyaya ikai ndinobva mukudzifambira because I wanted to be very sure. Ndine vanhu vakawanda vandoziva vanoenda kuchechi kwaapostle ava ende vatori spiritual father vemumwe munhu vandotoziva ari very close to me. Saka handida kunyazodzifambira before I called you. So there was a time, first time yakauya B, I was invited kuchechi uko neanonzi Jiam koko kana kuti muziva anoita zvekuetaso Jiam koko anonzi Jiam koko ndomuziva ari best kuyoutube so much. Ndomuziva akazara kuyoutube uko sisineli Jiam koko iye akanga ari anoita ndiye anowanzotora mapictures anoita zvemedia kuchechi kwava. So they invited me. Ivo takainvitwa inini nana baba Tenseni nana Elvis nanani, but inini handina kuzokwanisa kuenda naB anga aripo. So ndazovafonera one of the guys ndikati guys imbondiudzai kuti patakainvitwa paipai what was happening handizvi ndopari kunzi ko uyu apostle vanogotaura kuti B haasi munhu wavo kuti because B naapostle that wedding yakatendekoti a real wedding mumaziso mevanhu. Exactly. Please, sister, don't expose me and it's but Jiam koko hanzi atori nemavhiri 11 handitika rekutate iwoyo and ndiri kutonzi one of the guys ndizva kuti takatombobvunza apostle kuti kuapostle wai musiri kuda kuda sei muri kuda kuzviita secret izvi zvenyu naB hanzi vakangoti aiwa is just secret handiti before vaexpose remember kuti mapictures emutatu akazobuda after a long time vanga vatobvira kudzara vanhu ava vachitoita sei vachitodanana that marriage was never a skit. Hanzi vakatororana ende vangatori mukadzi nemurume iye aitouya kuno for that. Inini ndakatongoinvitwa at some point but ndakazotadza kuenda. So if you can contact that Jiam koko, I will check kana ndisiri nenumber yavo, then I will send it to you mugozvinzwira because ari kunzi Jiam koko atori nemavhiri 11 ese. Saka tete zvavari kuuya vachitaura havo ngavasade kutaura zvinhu zvakawanda because titori nevanhu vakawanda vatinoziva maspiritual sani avo titori navo vatinotoziva vandototaura navo. I can look for the contact number yaspiritual sani yachona touya vanhu ivavo vaitoenda
pakauya B spiritual son wavo vanga ariko vakatondiudza kuti we are going to the wedding yani ndakatobvunza kuti is it real kuti B naApostle Shoni vari kuroorana zvikanzi chokwadi they were there kumuchato iwoyoyo mukunzwisisa vanga vatoriko Apostle Shona vanogara vakaenda spiritual son yavo saka teteka yamburi kutotaura ndinonzi drama manje musatombotenda zvevanga dzino ingatira murume panotaura kuti bhina uyu mangwana munhu iye atashanditira mainvestigation pamwe aucommentedi akangondipa information yekuti bhina uyu wati hatoika ndichaya ndichikupai kusimeni because atondiudza kuti I'm going to do my investigation what transpired between the two vakarambana here kana kuti pane zviri kuitika because this is Facebook. Sis Melly. Yes. Ndiri kubva pafoni neumwe munhu wacho munhu wandoziva zvekuti ndoziva kuti haambowanzokuuya kwandiri nenyaya dzine kakunyepa mukati achitaura kuti B Wezhira hanzi ari kuti chinhu chakaita kuti ndidistance myself kubva kuna Apostle haisi nyaya yekuti ndakaudzwa kunzi distance yourself. Pane audio iripo ndikafambira nyaya dzacho mushe ndichaplaya audio yacho mangwana but hanzi B Wezhira ari kuti chakaita undizodistance myself kuna Apostle Shoni is pane audio iripo Apostle Shoni ukavabvunza kuti pane audio iri kuna B Wezhira here ine chekuita nezvecult. Antimaona kuti funa kuti izvi zvakutora a twist handi muri kuona guys muri kuona guys ndachitaura zvajiya maona zvakutora a twist nyaya ine yakutwista manje hanzi ndaunobvunza Sisimeli vabvunze apa pavanhu vangu vachiti mwana ndiwanhinga ndichi ketauya nerimwe side nerimwe version ndauti vanhu vanyatsoteerera Sisimeli hanzi bvunza Sisimeli vabvunza Apostle Shoni kuti pane audio here iri kuna B Wezhira ine anything to do with cult. Hanzi mwana haasi waApostle Shoni. That is a very true. B Wezhira panapa handisachitaura panapa mazviona ka comment section muri mhanya mazviona chiti mirai guys thank you nhasi vakomana ka tsitsikani zvidzai mwa B Wezhira antoriwo nemunhu wake asinei naApostle Shoni ende hanzi B Wezhira akauchikwa kuchechi kwaApostle Shoni ndokubva vazoaprochana zvebusiness zvekuti timaketere vanhu vachiuya kuchechi vachidii but the real reason why B Wezhira akazodistance herself from Apostle Shoni akadiscover pane audio iripo ndikapedza kufamba nadzo chaidzo pane audio iripo yekunzi akazovhunduka nyaya dzecult ndozvinhu zvaari kurambira kuda kusvikoti asvikotinyatsotsanangudza panapa kuti akadiscover but wazviona keti kuti wazviona kuti ndataura ndabvunza iri kuti angangozvidistance just like pasina chimwe chinhu here ndabvunza ndichi ndikabvunza nti zvikanzi ivo vakati teteimboteererai ivo vakati kune vanhu vekumusic video vanaita navanti vanenge ndo vakaudza chii ende vanhu vamabig names vakati vanhu ava vakati ndofunga ndo vakati kuna B distance yourself from munhu uyu antika andizvo here what was the reason pane audio iri kutaurwa pakadiscoviwa nyaya dzekauti B Wezhira the only reason why akazodistance kuramba zvemaskitsai angaona anzwa audio mukabvunza Apostle imimi mukapedza live kana pafoni penyu vaudzei kuti hai munzwe zviri kutaura keti vanotokuudzai kuti kune audio pane nyaya yekunzi cult you are into cult so B Wezhira akabva aita distance herself akauchikwa ikoko akabatsirwa ikoko kunzi aite mwana zvaimunetsa kuti aite mwana that atozviti true but reason why akadistance ende ari kutya kunyatsokukomenda nekusvikotaura akadiscover kuti Apostle Shoni vakajoina zvinhu zvekauti zvezvezve zvinoita maganians zvekuti munhu anokuprofita achiona zvese but asiri muprofita ari munhu wekauti ndakugumira pano audio ndichazoplaya mangwana. Thank you. Handizivi guys,
muri kunzwa hani muri kunzwa ora ndakunzwa iro shini matinda nchivharidzira kutatauri ko ndandiri overwhelmed kana kuti ngonai nyaya kuti koyoinda ndandiri overwhelmed kana kuti onai nyaya koyoinda hanti mazviona Hello, Sis Melly. anoti yataurako Christine taurai kola taurai Hello, Sis Melly. yes kola hey Nhai Sis Melly, inini zvataurwa naSisketi handisi kupokana nazvo, asi sezviri kutaurwa kunzi Bhiya ane munhu wake, ko vaigozobuda sei vachikisana iye Bhiya ane munhu wake? izvozvo isinhu zvatisingazivi ani zvakatitrai kutsvaka paya here munhu wangu hatizivi but inda ndiri kungoti kuti pana here kana machitokurangana gaizi panchingoti kungozvidistensa real reason what was the real reason tobva ipapo Sis Melly, murume wenyu mimanga kubvumirei here kupfeka trouzi romwe murume in the name of skits adii kukupai trouzi murume wenyu? ndazvitaura kola ndera ndingapfeki trouzi ramutarisi muri kuziva here pamabvunza Shoni kuti makambo exchange here mafeelings kuti atadza kupa taura akati you are going too far. B akashandiswa nababa vaivai kukudza chechi iyaya in the name of I love you. Chaakabhenefitawo kukwira ndege achidai ma-up and down but akakudza chechi in the name of I love you Sis Melly. Ndo zvatinogara tichitaura tichiudza masocialites always kuti kana munhu auya achiti ngatitei maskitsi ari munhurume ibva wamuudza kuti ndinobhadharisa. Varipo varume vanotouya vachiti ndinokuda bhebhi tiitetese maskitsi, ari kuda kukushandisa. Muri kupaona vakawandisa nokuti masocialites waya vanofanira kutodzidza kubva ipapa pana B. Anouya achikuudza munhu kuti ndinokuda bhebhi, izvo ari kuda kuti ukudze peji rake. Kana peji rakura manje zvaari kuda zvaita wakuchitanga kuona matrue colors. Iye musikana wacho ari kutaurwa kunzi ane musikana wavo, pese pazvaiitika izvizvi akanga aripo musikana wacho. I just confirm kuti ndezvecult zveshuwa. Iye cult I really believe it makes sense. Myself also ka uri kuona ndabvana yachozotizi because ndachitsvaga tendai ndandiri kutsvaga the real reason why she just distanced herself just like that. Papa ndinetsa ipapo pachingonzi hatisi kuziva real reason anenge akaudzwa nevanhu vakamuudza mabig names ka vakanga vakamuudza mabig vana Dorcas moya vavanga vaone. It makes sense and the way yanga ichitaura ichiita hanzvadzi yacho ka ndabva ndatoona kuti cult straight saka pazoya pachitaurwa zvataurwa naKeta apaka it made perfect sense nezvazviitwa nehanzvadzi yacho. Munoonepi munhu anouya achi imimi mungareverera hanzvadzi yedu kuti kana haana kurara naye haana kudai, can you do something like that? Hazvisi normal zvezvo. Ndosaka kabuda ivo bishop ivo apostle vati nini handisati ndarara nemukadzi kubva in 4 years. Kune murume ari normal anobuda achitaura kuti haana kumborara nemukadzi for 4 years. Hazvisi normal ende zveshuwa maiteerera here audio yaSis Melly? Audio ipi? Pane audio yavabuda vachiti inini in 4 years handamborara nemunhukadzi. Handina kuiona ndangohwa vanacho kune audio nauiona iyi. Hanzi ndine 4 years ndisina mborara nemunhukadzi. Even BA I swear handinambomubata handinambobvira ndachinjana naye blood rangu mukaricheka blood rangu muna BA mufe makariwana. Ndine 4 years ndisingarare nemunhukadzi. Yeah, wow. Makes sense. And I think B akashandiswa and kushandiswa kwaakaitwa I think akatorerwa laki rake rebasa rake because B profile yake yadzikira haisisiri sezvainga imbori ari B aiwa nevanhu ende basa rake aigona. Mukatarisa even miri wake chaiwo mwana we anogona kunge akatoisiwa chinhu chiri kutomusveta ropa mukatarisa miri wake mwana we izvezvi mukamutarisa zvaari so hachanakidzi biwe hazvicho zvanga ari. Munozvati ndatarisa picture yakaina Dorcas moyo vari kuUK vachitamba endaiko tatatichas munoiona vakaikanda kuTikTok. Munoita shame mwana hwana anopera ropa kudai kuzvara mwana umwe chete nekupera ropa kudaro anoita stress yei mwana.
masikita tarira zvokwadi weekend yatanga Thursday kudai regai chimbonzwa pana kola vari pafoni batai makadaro bijana. Halo kola. SIS MELLY. Yes, muri sei? Hai. Ndiri bhonda ndokuti zvanini zvese zviri kutaurwa izvi zvekuti pane kautika ndezvesure I believe it. Why mukatarisa mabvira muchibvunza Apostle kuti nemadhifendero amuri kumuita the way he keeps trying to speak. Ndo pane pane point yangu. Vanga vachida kuvharidzira iyo he is trying not to poke B because vanoziva kuti B ane information yaanayo yavasingada kuti ibude. That's why pese pavari kuuya vachitaura vangu vachitaura zvakanaka nezvaku he is sort of trying to butter her kuti zvinhu zvavo zviri dheti zvavari kuvigisa uko zvisabude. Mukatarisa even the way tete vaya vangu vachidhifenda vachiuya mukadzi mukuru anomirizika uchitaura uchimirira vanhu vausingarare navo in the same bed. Kuti ndikuziva kuti havadanane ndozvinoita vanhu vari makauti. Mukatarisa makauti obva anobuda the way those people defend vanhu vanovadzvanyirira you would be so shocked. And it even shows kuti navo tete vaya pane pavari kutodya nechii nemhirikiri neministry saka zvinhu uko zviri like this now zvauya naketi ndozviri kunyatsoratidza kuti icult. And thank you so much for unveiling this nyaya. Kuti vana havana basa but vanhu ndo vakushuya manje vachifumura nyaya. Vanhu varamba vachiti asauya asadede tisina kuramba takatsikirira pane zvitsamba zvinenge zvisingabudi. Kuti nematambiro maita madhifendera muri kumuita panapa unodza kana kungoisawo statement zvaro nekungoti you know kandi zvese zvekunzi zvekauchichi kudistensa vanhu mukatarisa vanhu vakazvidistensa from him vese vakatozoita vakanoita zvimwe zvinhu nevamwe vanhu. So it's not like vanhu vese vangodecide kungokuvenga for what reason. He's a cultist and even the way his people are defending him zviri kutoratidza pachena. So tinongotenda Mwari zvinhu zvese zvafumuka pachena. Imagine kuti vanhu vangani vanga vari murima ukazoramba uchienda kuchechi kwavo after this then newo neproblem. Thank you, Shukran. Yeah, thank you very much, Paula. And now, kana zvadai guys, anza ndinogona kunge ndaanayo ani mazviona. Zvana ndichipaita ndichibvunza paya kuti reason guys atingangoti tiri mafriends ekudaro chaiwo guys tinyazodefenda dai wete ndai zvokutodaro ndokupa ndakaenda kuchikona ndidakawaguwa rakura wakanditaura my other okay B kunyarara anogona kunyarara nekuti pamwe ari kutya zvaakaona but nematenderero aita nyaya iyi ende kwapudiswa mapicture ana mai vake anachi obviously kwaari haana fear here zvoni vabereki vangu vachange vachinetswa because people are going to be calling her achididi. What can she do right now? Tomboti zvatanzwa ndizvozvo. What is the best advice to be right now? Oita say can she just keep quiet? Is that okay? Ine ndingori wokuti zviri kutaurwa naKeti zvinomeka sense handiti because tipo here tetedzokai vaenda kudhara panguva yake tina varuva pasi vachagarire zvatofumurwa zvatopera. Ndoda kubvunza kuti ichechi rudzi inoti do you know kuti ma-ushers nepresident worship muchechi imomo avaita ma-uniforms anogara muchechi munozviziva wese anouya achijoina president worship panongori nema-uniforms akatengwa kudhara anogara muchechi imomo wese wepresident worship anongouya achipfeka uniform iyoyo kana waneta nepresident worship unonge uchingosiya munoya makapfeka hembe dzenyu kubva kumba muchisvika muchechi mochinja mopfeka ma-uniforms iwayo hembe dzavo dzepresident worship whether you are an usher as long as uchisevha muchechi mavo handiti mauniform imi makakuenda kuchechi kwavo mauniforms avo handiti makaona hakuna anoenda neuniform kumba mauniform ese anogara pachechi. And izvo zvekauti futi kasi MELLY now looking at it tichitarisa Sean kubva kwake atidedi ubva tete varipo zvavo tete varimo mukombeseche kwai ndiripo Sean munhu wewe wekuti I would believe it nyaya yekuti cult because munhu thank you very much munhu akabva kare achida zvinhu zvefame izvi kubva kare aizvida paakaona
I think akangowana mukana wokuti akaona zvinoita kuti aite mari through church ndobva atanga kuzviita because akabvira kare achida zvinhu zvemari ende tete acho atangomozvadzoni ndewo mastreets saka tingamuita sei ari mumastreets munhu anenge ari man of God muchechi. I mean, I don't know. But then also remember kuti paakaenda kuZimbabwe, there was a time yakaenda kuZimbabwe yaakatambirwa naB paairport. This whole story iri kuconfuse because pane paakaenda kuZimbabwe akatambirwa naB paairport vakapanana mahagi akatambira mwana and so on. I don't know if you remember that video. Yaakaenda kuZimbabwe. And then kune vanhu vane mavhile vari kuti tine mavhile enhingirikini musi wavakachata vari kuziva vari kuti tiri kuziva chaiko chaiko saka zvinonetsa Sisi Melly kuti tizive. Of course ari ndikautist handiti but naB also ndidadaro ndiri kungotedzera zviri kutaurwawo nevanhu ndiri kungotedzerawo zviri kutaurwa nevanhu but inini I know spiritual son wake ngendikudzei spiritual son wake akaenda kuchechi spiritual son wake munovhunduka imimi kuti muchechi tiri pai, you'll be shocked and the way he will be bragging ivo Apostle Shona vanenge vachibrega ingati vari kuchechi spiritual son yavo vobva vamuti. I remember one day he said kuna spiritual son wavo kweiwewe anzi that's why you see kuti ndakachuza kupinda mutown inini because muno mulocation unopiwa nani mari and saying that muchechi you are saying that muchechi spiritual son wake akati iwo inini ngaitidzike vamwe wapinde iri bosi Smelly dzingatisadaro kuti ikautiko zvataura nake no Annabelle isa hatisi kudaro kuti tamirira audio ndikwai kune proof but I mean kwai kune proof iriko ichapulewa mangwana but handizivi varipo havo Apostle varipo apa vediwei Apostle isiwe here idzi kunzi kwai kune maaudio enyuka zvinhu zvacho imboedza ikuvafonera kapamwe BP yaserera anogona kudaira ndichatozodaira here vari pamusoro apo regai tigohwa ivo vacho vanoti vane maaudio acho tigohwa vachiuya navo vazvichikonfemiwa tione. Halo kola ndichakupai spiritual son wavo kuti ndiani spiritual son ndiri right Sisi Melly ndanchikumbira kumbotaura kana kumbodzidzisawo vanhu zvandozivawo when it comes to the spiritual world. Vanhu paFacebook ngatisafarisei. If a man of God is called by God, it is his business between him and God. Kana Apostle Shona paine zvavakatadza panyama ngatigadzirisei in that manner kwete kuzoya tichituka munhu waMwari. Vanhu ngatisafarisei Sisi Melly paFacebook. Pane men of God vane grace dzavo dzakasiyana dzekuti munotakura macases amusingazive kuti ari kubva kupi. Grace yeumwe munhu waMwari inogona ingori grace yekuti if you do wrong to that person, the angels that are over that man of God, you will be surprised kuti there are some things that happen in your life usingazive kuti where is it coming from. I think vanhu vakamboona inonzi chiko clip yekwa Apostle Miracle Paul yemukadzi ainzi wakagadzirwa from Facebook just kungotuka. So when it comes to men of God, ngatigadzirisei zvavakaita zvakashata I'm not in support of that. But nyaya yekuti tinobva taenda tichifarisa tichituka vanhu vaMwari, whether akadanwa naMwari whether ari mucult, that is not our business. Ngatigadzirisei because B upenyu hwake hwamudenja shamwari. Tiri kuzvinzwisisa zvauri kutaura but upenyu hwaB huri mudenja. Mwari havangambodi kuti munhu ave neupenyu hwakanaka mumwe achisafa, vanenge vasisiri Mwari ivavo. Point yangu iri pakuti ngatigadzirisei pavakaenda wrong than kuti tituke. This is now, he is a man of God and
according to him, according to us, he's a man of God. We don't know who called him. According to you, not to everyone, because zvavarikuita hazvisi kuratidza women of God. Mabasa aMwari kuita kwaMwari kunoonekwa nemabasa dzimwe nguva zhinji mabasa ndoanoonekwa kuti apa munhu waMwari kana kuti haasi munhu waMwari. Ndozvandiri kuti handisi kuramba ipapo dia, but ndiri kungoripo pakuti zvoni papoint yekuti vanhu ngatisazoendererai whereby takutuka sezvazvichiita hanzani Queen B uya akutuka akudididi. That is very wrong. Vanhu tinongozvitorera macases nepasiri necessary. Takawaridhi naB nenyaya yecult yatanzwa iyi because nezviri kutoitika utano hwake takatarisa ndozvaakutotivhundutsa pari zvino. I think ndozvanainangoita put across chat kuti vanhu please let's focus on kuti vakaita zvavakaita vakatadza, but let's just focus on that, not kuti tinozoendera mberi kutuka a man of God. We don't know if he's a man of God akadanwa naMwari or a cult or what, but let's macases anobva manje macases eprayers tinomatya munhu chaicho handimutyi zvimwe zvinhu handizvityi, but prayer chaiyo kuitirwa nemunhu aiwa ndinoikwata because inogona kutenera life yangu ka one around ndinoikwata zvangu inini hangu ndakazvimirira ndinoikwata. Thank you, Sis Melly. All right. Bye-bye. But zviri inini hangu ndindoikwata samwe havakwatisa kana vanongotaurawo zvavanoda nokuti havakwata havo. Inini hangu ndindokwata kunamatirwa nemunhu zita rangu kana kuitwa macases aiwa ndinokwata, asi vasingatyawo continue ine nchingoseka. Aiwa, asi kana vauyawo pachena kuzopupura vangaexpect kuti vanhu varege kutaura, vanhu vanotaura. Patatuka here kana asi hatina kumbotuka wani tanga tiri kungoanalyza nyaya hapana kumbotuka apa tiri kungotaura mafacts nezvatinenge takanzwa chete hatina kumbovatuka ende hatisi kudhauta anointing yavo isu hanzi tikaenda kuchechi wani tinoonaona kuti zvakatosiyana nezvepasocial media. Ngaindidzika hangu nyaya haisi anointing, inyaya yesituation yavazvipinza mavari iye Shoni wacho haine ine anointing. Nyaya haangati ndaiita skitiri because I was anointed, hazvisizvo zvaataura. It's not about anointing, it's about nyaya ndakukudza munhu wekupedzisira guys tingotoomutirayo maaudio amangwana hai kudai ari paya. Thank you for 200 stars mangwana mati kunovatiwa yemi. Hello, how are you? I'm good, and how are you? I'm fine. Sis Melly murisei nditenda ari kutaura. Ndazviona hangu estenda uri sei? Ndiripo. Sis Melly vanhu vari kuuya vachitaura zvavari kutaura about Apostle Sean, they must just stop. They must just stop whatever that they are saying. Inini ndiri kutaura panapa ndichivamirira Apostle Sean naye B. Apostle Sean naB havana mbovhira vadanana. B paaiuya kuSouth Africa aiuya achisvikira kumba kwangu. Ndaifamba naB inini ndaidriver B up and down ndichiswera naye. Avatodanani, avatombodanani kana ka1, havana kana kumbodanana. B ane murume wake akamupa mwana. Hatisiri kuziva nesuwo takadai. Saka you people, you should just stop kutaura zvinhu kwamusina kuswera. Just stop it. Just stop it. Kana imi musiri kubhiliva anointing iri kuna Apostle Sean, whoever is here, regai kutaura kwamusina kuswera. Because whatever that you are saying, you people now, kutanzi, what with a cult, you are carrying my cases. I'm singasombofi makakwanza kumabuda. People should just stop it. Vanhu ngavaregedze kuda kuzvikwidza mbiri naApostle Sean. Apostle Sean naB avatombodanani, and they never. Avatombodanani and avasati kana. Bvunzai nini wachona anoda ngauye kwandiri andibvunze. Saka vanhu ngavaregedze kutaura kwavasina kuswera, please. Takumbira, tapota. Kamataura pakwana muchitaura zvamuri kuda, muchitaura tsvina dzenyu zvamuri kuda, please. Anoda kuenda kuJiam ministry ngaaende, asingadi hapana tinyengereri vanhu isusu. Zvamakutaura zvekunzi hanzi kune mauniforms anogara kuchechi, makambozviona kupi? Who does that? Ma-ushers, they buy their own uniforms. Why muchitaura kwamusina kuswera? Why are you talking bad about mumwe mwana?
Sis Melly, I'm very disappointed. Like, honestly, I'm very disappointed. Nani? I'm very disappointed nezviri kuitika. Oh, nanoti ndikati shamwari ndine Very wangu. disappointed nezviri kuitika. I am very disappointed. Vanhu vanotaura kwasina kusvera. But you Vanhu tenda you should know, vane ma-11 vane ma-11. you should know social media kuti people want to zvavanoda kwasina kutoswera kwacho ndokwanototaura. You should know in social media by now. Uri pa social media unozviziva. Zvinhu zvingani zvamunenge muchioneka pamusoro pedu izvo zvinotogwa kwasina kuswera. But we are still here. Tichingwaende takadaro. Ivava vaanti vamuri kuswera muchinyongora ndiye munhu akatokudza Apostle Sean, akakura achigara naApostle Sean. Makumuti munhu wepanze, munhu wekutenga. Guys, taurai kwamaswera. Taurai kwamaswera. Anenge achida kubhiliva anointing. Yeah, anenge achida kubhiliva anointing yekwaApostle Sean hatifambei nebhora. Anenge asingadi ndezvekwake ngaabude, hapana munhu amanikidza. And hakuna munhu ari kubhadhariswa kunhu kwaSean kana unzi chii. So people should just stop it. Like, just stop it. Zvinodaitenda izvozvo wasitopa pano mangwana uchastopa zvokumwe uchaitiwa malive. Aiwa, vanhu ngavastope, ngavaregedze kutaura kwasina kuswera. That's it. Full stop. Good luck in stopping social media. Yeah, vanhu ngavasataure kwasina kuswera. I'm not saying that people should talk here, but in telling people on social media, people to stop talking. Social media but vanhu ngavasataure kwavasina kuswera, Sis Melly. Ngavasataure kwavasina kuswera. Ndo social media. Ito zvimangwana cheche bvunza Shona anozviziva kuti social media kotogwa kwatisina kuswera. Ndo social media iye kwanje angatogona kutobatsana nenyaya yeniki yake yekuti ndatukwa ndadini but zvimwe zvekutagwa zvezviga izvi undanobvunza andoza social media, that's how it operates. Ndo social media pamunenge muchitipa vana veLingomwa idzi mahura ndo social media. Ndo social media ungaikontroli even uchiziva chokwadi kuti naiwediwe kondaita hure ndaura kwainga mwana uyu munomuona wani unotopesera kuti ndiri ngomwa ndiri hure kuti zvingovharana because ndo social media tendai ire. People should just stop. Vanhu ngavaregedze kutaura zvava kutaura zvemacults, vari kutaura zvekunzanzi mauniforms anopfekerwa kuchechi kana kuti chii ngavazviregedze. Anoda kutera naApostle Sean ngaatera naApostle Sean, asingade hakuna munhu ari kumanikidza munhu, and that's it. Vanhu ngavaregedze kungotaura kwavasina kuswera, tiri kukumbira, ende vanhu ngavaregedze kutuka anti, because anti ndiye munhu akatorera Apostle. Ndosaka ndambomu guys uyu tendai mwana wepano apa mwana wangu ndosaka ndambomurega hangu achitaura zvaanoda kudai kuti people stop mwana wangu guys mudhayari zvomungozati madzi anenge ane soft spot for vana vavo motidei anga arimo munhu achiti kwai vanhu stop taimbotomupa chance yekuti agara achitaura zvisina nebasa sezvozvo zvekuti kwai vanhu stop hataimbozviita asi kuti hangu pache zvangu guys ndakuza ngati inini hangu ndakazvimirira handityi zvokunzi cult but I just fear a prayer, biti inoitwa nani kana newo kutifugamira chindiita prayer ndinotya. So that's ndati izvi kukomenda because vakapfugama zvicho munhu akandiitira prayer ari anoenderi zvechokwadi aiwa handidi hangu makesi anouya. Ndosaka ndati chi then me I'm out. Kwete zvokuti kwaitotla zvemakauti kana kuti makauti makani kwatino challenge hapano imi guys. Musungu tasinga challenge rimwe zikauti rekuZimbabwe. Hatina basa nawai but prayer beat into Martina wakanditi Sis Melly, I'm going to pray for you nezvamanditira ndinotokumbira kumbira zvokutodaro because I know the extent inosvika prayer ndinoiziva. Mashuwa here vanhu stop it. Inini anti Sis Melly, inini ndakwirira kuti zvoni vanhu ngavasataure kwavasina kuswera, plus vanhu ngavasatuke a man of God because havasi kuziva macases avachatakura. You understand? Wezhira naApostle Sean havanambobvira vadanana. Thank you Zidai, thank you Titi. Havanambobvira vadanana. Inini anongoguma, inini anenge aguma ngirozi yangu ngaandigume, handina kana basa nazvo. Munenge matondiita popular, vari kuti zvoni vari kundiita macontent mangwana, ndagara ndozvo ndeichitotsvaka zvokuitwa content izvozvozvo. Ndatowana mukana. Vari kuda kurekodha ipapa mangwana unenge uchibhizi tendai. Mangwana unenge uri panguva yakaoma Friday. Uchatopinda muweekend. Ndakatozembera.
but chokwadi machinjwa chokwadi machinjwa vanhu ngavarekere kutaura kwavasina kusera. Hey, I hope you are strong, my sister, because starting from tomorrow, anazovaswanda unenge uri vana mbuya mulambo unenge uri vede chimuregererai vede unofa nebp chimuregererai social media inoda cb guys musamutuke please chimuregai ari kugwirawo baba vake kusheshi weduwe nemune anogwira munhu wake unoti kwapatiwe usadaro unoti wapati nesocial media iyi hey ana nhamutaura ndatopererwa zvangu ndiri kutotyaini wamapura une zvivenji vana vayo munozvigona ungohlei taura hanzi ndiri kutotya ndozoitirwa munamato aiwa ndiri kutyaini prayer ndeinotyisa prayer zvainangwa handidi kuitigwa prayer nemunhu handiti muri kutyawo munamato ndiri kutomutyawo inini hangu ndakazviona aiwa inini prayer whether iri kubva kunani kana tiri kubva kunani ukangoti prayer ndinotouya kuti asori wangu tangati because handizivi I know the extent of prayer kwainosvika ndoziva plus kana munhu akabatika nezita rako anogona kuitira ndaimbozviitawo kuona zvekuita maprayers ndakatsamwa madangerous prayers aindakatsamwa ka ndaitozowira munhu tsitsi ndichingoti ndakapedza ndatokangamwa nezvazvoka ona munhu akutotaura zvinhu zvakakangamwa saka I know how it goes hangu ikokoko plus pafacebook hapasi pekupinda nemwoyo because the moment yaunopinda nemwoyo unotoita bp kone vari pamusora palo kola hello ai comment section yacho kati unonyepa apa iri kuita kutukirira sei vidiweka hazvakaoma kola vari pamusoro palo kola havasi kubatika maybe nyaya network konga vachibva katisawa zvakaoma ndaswera pano nhasi koinira bva kubasa nemugara pano hausi kutsura kubva kubasa kugara panapa pakaipa zvakaoma saka nhaitendai iwewe semunhu aifamba nabhi pese paiuya kusouth africa ndiwaigara naye zvinhu zvatanga kudai so wakambotangawo here kuti umuite reach out umubvunza kuti nai nina kochii tendai tine chipo here chiko tendai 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 network yake inenge yafurizawo ime zvina buda udzoki irikozvino tendai tendai kuzvauri kufamba kupesa kutamba wani uchizvi kuitika chikona halo hello sismeli kuri sei kuri bo aiwa inini ndangodzoka hangu ndachida ngopindura tendai kuti izvoni changa ichita kuti vanhu vazotanga kutuka tete haisi nyaya yekuti vari kuvatukira nyaya yashoni but the way yanga ichitaurwa nayo natete tendai ndo yaita kuti vanhu vakutuke I think hamene kuti ndingati vawanza hashawo kana kuti vabhekanawo nezvanga zvichiitwa but I think dai vanga vasingadairi vanhu vachitukirira vachiita sei kana kuti vachitaka kusvotesa I don't think kuti vaitukwa nevanhu. Then number 2 ndachida ngoti hangu inei social media ndo zvairi vanhu vanongotaura zvavada vachiita sei inini hangu ndakangofanana nasismail kuti inini ndotya hangu munhu anouya neprayer prayer inototyisa yes prayer inotoiziva prayer iri dangerous very very dangerous but mushonga unogona kundinzvengawo pakuti munhu anenge asingazivi zvakanyanya but prayer manje iri dangerous saka I think futi siyai kana mwari akangoti ifezi kana pastor kana anonzi apostle shoni vakashedzwa namwari it's a phase zvinhu zvinowanika handiti is a pastor
zvinhu zvinowanika zviritoriko. It's normal. Vanofanira kutoziva kuti it's normal. Hamufaniri kutsamwa vanhu vekuchechi kwavo. It's normal. Ndosaka muchona ini ndaramba ndichitaura sindachingoti apostle nekuti handisini Sis Melly ndakavapa anointing. Vane akavapa anointing ari pamusoro pemunhu wese. Saka ini it's normal, zvitori normal. Vanofanira kutoziva ndo zvazvitori ende ndo vatouya futi paFacebook ndo vane audio iri kufamba. Uye futi apostle hatisirisu vanhu paFacebook nhasi tiri pano padiaries tatanga kutotaura nezvavo. Vakatombopandukirwa kumashure zvoreva kuti ndo zvazviri murodhi yacho. Kana uri munhu waMwari unotodarika nemarodhi akadaro. Saka musanyanyorwadziwa kana kudii. Pamwe maex avo chaanogona kuuya ototi chero hembe dzavanopfeka dzogara muchechi kana kuti chii. Zvinhu zvinowanika. Saka usanyanya kubatikana kana kuti chichi vanhu votya kutaura. Ndikuona vanhu vakutya kutaura vachiita sei. No guys, this is Facebook, but munofanira kungoziva kuti munhu waMwari musatuka vanhu vaMwari because hamuzivi. Musatuka wese munhu anongonzi munhu waMwari chero pasini ndava musatuka because hamuzivi kuti munhu ane calling yaMwari here kana kuti yani. Iwe hazvinei newe. Musatuka guys, please ndapota zvangu. Musatuka vanhu vaMwari. Asi at the same time hamurambidzwi kutaura zvinhu zvamunoona nekuti kuti tizoziva kuti Sis Melly munhu akaita sei tinoona nemabasa. Tinoona nemabasa kuti aya mabasa aya ndopaunozi Sis Melly munhu akadai because of mabasa. Uye kana tichiona kuti munhu atendeuka tinoona nemabasa kuti aya mabasa aya aiwa munhu atendeuka. Nhasi tiri pano tiri kutaura nyaya iyi because of zvakaitika. Handiti munoona zvakaita apostle kuti vakazokisana nemunhu skiti tikaendera mberi ndozvaita kuti tisvitse pano. Saka please guys, musatuka henyu. Asi at the same time vanhu vekuchechi musarambidza vanhu kutaura zvavanoda. Ndiri kukumbirawo kana maintercessor ekuchechi kwaPastor Sean muchindinzwa voice rangu. Handisi hangu anything but ndokumbira ndo time yekunamata. Izvozvi tikofukai munofanira kurova chimwe chiprayer chakaipa from izvezvi kusvika 4 p.m. ndo time yacho yekutonamatira chechi iyoyo nekuti it's a phase. Hazvitoraramiki zvisipo, zvichatoramba zviripo zvinhu zvakadai ende muchatosangana nezvimwe zvichingoenda. Saka ndo zvangu zvanga chida ngokutaura hangu kuna atenda. Ndiri kuona anyanya kubatikana stereki. Pastor Sean kutaura chokwadi vakakanganisa pakuita skiti yakazoendera mberi kukisa munhu kudii. Munhu wacho akuonda zveshuwa ari kuonda zvatiri kuona. Saka vanhu vanotanga kutaura and the bad part of everything ndezvekuti B aramba akanyarara. Dei anga adefenda it was better. Manje aramba akanyarara. Saka zvinhu zvinongowanika. Musanyanya kutsamwa kudii. But guys, musanyanya kutukirira paFacebook please. Kana vanhu muri pano mukundinzwa musazonyanya kutuka maprayers munhu akanamata nezita rako hazvisi right. Musazonyanya kutukirira. Asi kuti timbopa umwe chance kola pane munhu ari pafoni mirafona pataura unotaura upedzi wena. Hello kola. Hi Sis Melly, how are you? Good, and how are you? Moshe, ndine muno wangu 102 wandoda kubatsirawo vanhu. Hapana munhu asiri munhu waMwari. It depends necalling yemunhu kuti uri asha here, uri intercessor here, uri kuchildren's church here, uri mufundisi here. Saka hapana munhu asiri mutumwa waMwari. 2, ndikuda kuudzawo Tendai kuti achenjere to overdo some of these things because isusu takatozviitawo kumachechi kwataipinda tichiti mufundisi havadaro, muprofita havadaro, takazonyara vayanikwa maskandal avo. Ndichiti Tendai ukawana nguva bata hana yako katatu idzikambe nekuti unenge une kakupaparika stereki ende andizivi kuti wanga uchipopotei. Unofamba nembolipopi yaSean mumwe waunoti haana mbobvira adanana naB, haana mbobvira arara naB. Saka bata hana yako udzikame nekuti ukada kuita zvemakwikwi nesocial media uchapetwa. Ndatenda Sis Melly. Pakaipa. Thank you very much kola. Guys ka munoziva kuti ndabva ndatofunga umwe munhu ari kuinbox kwangu so
gaizizvo zvatotaura isvika izvi ndakatomirira kuti apedze zvandakamuti anoita munhu kuti nyaya iyi iuye palive. Mirai ndikutaridzei. Mungatozoti ndiri kunyepa ka? Mirai ndindepo. Abvafona ndianiko. Hello Kola, nditsvaga nyaya yacho. Sis Melly, Yes Kola. nditaure panyaya nasisi vabva vanga vane padhuku vachipopotera vanhu kuti stop it. Ndangoti nditaure kuti handizii kuti mwari wamuri kunamata ndeupi, because mwari watinonamata isusu vamwe is not a god of fear. My god does not instill fear mune vanhu kuti ukasataura chakati tichakudai so. Mwari or Jesus never stood by zvinhu zvakaipa zvichiitwa muchechi zvichishatisa zita rawo. He did not stand by and say, okay, vanhu vanozodai hatitye kutaura chokwadi or calling the dead out because people are going to say, we will curse you with prayers. What prayers? Your prayers cannot curse anyone who did not do wrong by you. You put yourself in the public eye. Being in the public eye means spectacular judgment. And judgment not in the sense of but people are going to have something to say about every single thing you do. You should roam around the streets vachiona zviri kuitwa nevamwe vasingazviise in the public eye. But moment akatotora ichinda kufunga kudai so odivhaisa tumaplan mwari vari kunamata vari kuda kutisidzira twashatikesa naye ndimwari anobhiniswa mukunyepa. Because he lied to the people. He saw a lie growing bigger and bigger, and he just kept quiet and he said, no, that's lies. That's deception. Deception. The same God that they're talking about, stop it, you carry cases. What cases? What cases? Musaite mwari wekuda kutamba nezita raMwari kuti kutyisidzira vanhu you do wrong by people and you come and you say don't speak up because Mwari vachakukesa. Which God is that? Thank you, Sis Melly. Thank you very much Kola. Right. Hanzi hatisi kuona saka ndizondokutaridza ichi kudi asi handi mari maiona here mari maiona mari regai munhu ambapedza kuita zvatakawirana kuti aite nyaya osoya achitaura nyaya yake ega. Ina ndingadi kutaura nyaya dzakadai senge nguva dzinoidzi usiku kudai munhu ariko kuseri uko usho ari kutonetsekana neizvozvi zvokupinda muningizvi zvinhu izvi akapinda muzvinhu izvozvi zvaachazitomuda sei. Mari ida kuti kwai ndikupaiwo ndikupei mari yacho Sisi Melly ida muti get rid of zvinhu zvese zvakuti mari ndikupei ndikati ini mari handidi ndonesa kunherera kana kuti unoda kupa ini mari nemakai unoda kupa mari ini nemakai zvinhu zviri kutoitika guys. It's real. Tinaye munhu ucho arimo vafana vechidika kuona mota dzanodhiraivha dzaititumira mukomana uyu ukaona imba yaanogara. It's a story for another day. Ndichiti handidi kuitaura kanzozo achitaura ega nyaya yake chaitaura ega nyaya yake. Kwai inonzi Illuminati yavakajoina iyoyo ane maringi akataridza so anenge ari muzvigumu. Maringi anawo so anenge ari muzvigumu achiti kwai maringi handazodanda naye mberi pakati kai maringi aya ndiwo anokontrola zvese. Saka ndakamirira kuti azouya achitaura nyaya yake because ndakamuti kana makatasa apa kupesira apa ndakamuti after complete giveaways I want you to come. Okay dear akati after complete giveaways I want to go to my rural and see my family then come back to teach others. Andimona ndamuti you must come and tell others what you went through and how you joined these things. And ndobva ndamuti great one the best akati in the great one all the best akati now anotipa update like every day. Anotipa update every day. Mukomana nhasi ndati anototi hi good evening up muri kuona up ndamuti ndei up anotondipa update every day anondipa update mwana yeye but atambura anayo mari yese in the world but ana peace. Mukonyedza rutaura munovhunduka but anyway it's the story for another day. Kola nesamething chekutaura unoida mari iyoyo rudo unoida tipe address yako ndimupe atumire kwauri kana uchida tipe account number ndimupe. Kola wechine muti mwenye kutaura here aiwa Simeli nani sisina ndapedza zvangu. Alright tiyatotaura mangwana. Thank you very much Kola. Guys ine regai niende kunovata kwai mari ngakane naye asi
inai masters anogona kukanda zvake ari masters zvingandiafekta ndakanga ndaramba ini kwai ndokupa imwe sisimeli mari ndimuona kuti muba ndikati inini wamboya kwandiri ndinowaona kuti ndinoda mari dzekurashirikwa dzakabva kokuri munanati kwacho koko ndotsvaka umokupa ndikati iwewe imwe notenga chikafu tora mari ende kushopu kokei kunotenga chikafu chakawanda zvokuti unosiya pachinyi panherera senda hati mari nikasara muuyu kushopu tora mari svika inopera rii ndikati ndingo chingofamba chimbodaro chingotenga zvinhu chingopa ichapera guys ndinoda kupuwa mari yakadaro ero kuti ndikatika zvikari izvozvo ndofa hangu nenhamo yangu kani dhimepi ukazoona zvandinga chikutaridza muzodzitori maridzi ini mari ndoida chose guys mari ndoida chaise asi ndakaikwatawo kutaura chokwadi akwende kuti kudii ndakaitoikwata chaiko ndakatoikwata so guys ndakuinda hangu guys rikaitimirire mangwana namacontent creation asi pane macontent creators akawanda pano ndamaona hope macontent creators mangwana content chaiyo maiwe unopiwa mari cheile inobva wafuma wakafa chewagona hapana kufuma mari yairi pasaidi uchiti pau rega zvangu ndidlere munjonjo hakana kanzi anotengera mota ese amen itange ngomuti just kuti utize kwazviri give away everything kubva kuhembe chanzoti wakatenga nemari dzevanhu indanosiya usarako uri rombe iwe ndikati inge ukuti wakutaura kuti kwanzi money is not everything uchindiudza wati kanzi muze utengere aiwa zvemasters ndichatomuudza kuti yautenga kumasters handandingangosiya mari koko kanzi mari ndaposta mari wani mai paida haisi figa itori chinhingiki chaano toranga chinitumira zvimapicture nezvimavidhio nechi ichi atore chimeshini chekuverenga mari izvo guys regai ndinenda nditemangana ndikuenda kubasa naimi kufarisa kusvika kuna 1 o'clock ndigere kudai mota asi mashure awaya inini chimuka na5 chitongoti kuuk kunovatiwa 5 hours kuuk kunovatiwa 5 hours unozonyatsa kuvata uri off topa ndozosvimukira na1 saka guys regai ndinde guys good night tosangana mangwana iwata 10 today mapedza masiposereke iwe regai ndimboitawo mari nelife iyoyi ruthi ndamboitawo nacho taitisiwe idu asi yambototipinzira bhegi life iyoyi bhegi yapinza and it's not worth it. It's a lot of money. It's not worth it. Chirakatenga masters achona it's not worth it. Hanzi yo masters zvakakunofiwa. Newe big sisters kitchen. Iwo usati waita masters. Iwo kana usingadi kuita regera vanoda kuita regatiti. Naiwe. Hanzi tiri kuappreciate lori ndizvo zvina kumapuwa 11,000 naimako. Mesi wanga achita kudira mtsitsi apa kuma. Anga chingoona kigo handi zviri kutotandara. Vari pa night shift duty so dzatove 12. Dan chovha ndima navo vari pabasa. Ndikabva panapa kuhamena kurutwa live vonorova dzimwe 3 hours ndinoona zvotopera hanzi namata aiwa hai live inoda kuti tinamate guys ngatinamatei sinzinai tinamate guys nekuti sinzinai tinamate baba shuwa sinzinai kwamuri kutinamate baba toda kutendai ngwani mangwana nanhasi mwari wamasimbosa munoshamisa baba toda kutendai kunyange nekunga tunganzo kwamaita sevana venyu mwari tinoziva hedu kuti baba tanga tiri pamakuhwa mwari asi makuhwa edu aihope awo hana munhu wakanganisa mwari tanga tichingotaurawo zvinhu zviri kungoitika jehovha sokuti zvinhu zvatenge tichingotaurawo zvinenge zvaunzwa pasocial media kana pato patakanganisa musara nhasi mwari wangu tiregererei jehovha baba tinoziva tinotaura zvakasiyana-siyana zvemufungo yedu baba zvimwe zviri izvo zviri kutomboitika baba zvimwe zvatinongofunga kungotaura panguva iyo mwari jehovha zvinogona kutove chiofenda vamwe vanhu baba tiregererei icho wamasimba ose mwari munogona mutitsiure muri mishongo wamasimba ose makatendeka baba kunyange nesu tiri pasocial media pacho tipewo mweya yesimbi chaiyo baba mweya yematombo chaiyo mwari yekuti zvinenge zvichiitika tingozvitora kuti baba isocial media mwari tongoiginwa icho wamasimba ose mwari munogona baba toda ngokutendai kunyange nemadekwana ano takuenda unorara mwari tengokumbira simba renyu ramweya mutsvene baba ngirozi yamweya mutsvene ingokavha umwe nemumwe ari pano mwari ropa renyu baba jehovha baba ngaringokavha umwe nemumwe mwari patataura pakaipa mwari patataura panorwadza pasina mira zvakanaka mwari wangu pokuti mungave magumbuka nesu mwari tiregererewo tiri vana venyu mukutamba imo mutinotsvedza pakawanda ishe wangu wamasimba tinodonha mwari wangu asi munotimutsa baba tinokutendai chiti mumwe nemumwe ari pano baba chimuropafadzai mwari mumitire zvakanaka baba chitiregererai tese patakanganisa mwari mutichengetedze panguva ina takunorara mwari tigomutswa tiri vapenyu panyika yevapenyu mwari baba ndanamata nekusingaperi baba mweya yese yarima mweya kwatinoberekwa yakashata baba mweya inorwisana nesu zvakare jehovha yakaipa mweya yevaroyi baba vakatomirira tinovata tivaone tichishungurudza mwari baba tinoitsura nokwira nezita rajesu mangwana nanhasi chiti mwari wangu baba takatengwa neropa renyu mwari baba hakuna chombo chinogadzwa nemuvengi chinobudira musoro penyu wedu mwari tiri verudzi rwemba yajudha rudzi rwemba yadhavhidha mwari baba tinokunda nekusingaperi machita endo kusingaperi amen amen guys
We go and sleep, guys. Thank you all the staff and guys. Master senders essay, guys. Thank you very much, guys. Thank you, Master senders essay, guys. Thank you. As we love you, BS comment section. Take care. Yes, guys. Bless you. We'll see you again tomorrow. Bye. And stop playground. Marriage yakaramba. Ndiani marriage yakaramba? Ndiani marriage yakaramba? Bye, guys. Tobatana. Imi. Aiwa tinongonamata kuti patinenge tatadza Mwari vatiregerere nokuti timukutaura tinotadza wena ufunge tichitofunga kuti tiri kunatsaka tichitotadza saka tichingoti Mwari vatiregerere nokuti ndimwari avo vanoregerera handitiona chete. Yesi mwanangu Dre, how are you doing? Mangwana undifonere. Bye guys.